chaienda kumuudza zvikanza isusu zvawataura tichanoudza baba kwati kuenda kumberi tichanoudza president and we have recorded zvawataura tichanopawo president briefing tichanovabriefa kuti ndo zvazvichitaura nemusikana ndo zvaataura zvakataura munomu zviri kusara munomu hapana munhu wese ari munomu hapana achatakura information iyi achienda nayo elsewhere iwewe you need to be protected because in fact president vaida kuti ndiuye kuzimbabwe vakati if you come kuzimbabwe you will not make it kusvika kustate house vanokuuraya kubva paairport by the time unobva kuairport uchisvika kustate house unenge watourayiwa kudhara saka au organize kuti musangane neforeign country ndosaka ndakazoendesawo China saka ndabva ndadzuka ndabva ndakwira ndege yangu in fact before that nyaya yemawigi inogara ichitaurwa ichinzi hanzi Susan akaba mawigi let me address it pane mukadzi woku-UK aitengesa mawigs anditi saka mukadzi uyu achitengesa mawig ake mukadzi uyu aidhila nazodhwa mukandla saka achidhila nazodhwa akabva ati kuna mai mugabe zodhwa aishandiswa akabva ati kuna mai mugabe pane mukadzi ari kutengesa mvudzi saka madha ndoda kuti munhingirikini mutenge vhudzi iri riri rakanaka zvekuti because angamboenda ikoko here nevamwe vakadzi pamadays avaita zvephilanthropy whatever philanthropic work zvazvo saka mawig aya aifanoendwa naGrace ndichikuudzai macitizens achida kuleiwa Grace so I actually saved amai ndichikuudzai chokwadi handina kuba ndakatora mawig aya ndikaenda nawo kuChina ndikatonovaratidza amai ndikati mawig aya anti Grace zodhwa aida kuuya kuzokupai mawig aya zvikanzi mwana uyu waita hako because information iyi hapana munhu anga achiziva ndindega ndandichiziva waita hako pandakaflya back kuZimbabwe I didn't have zodhwa akandifonera zvikanzi do you have anywhere to stay ndikati no we don't have anywhere to stay nemwana wangu zvikanzi it's okay you can stay at my house in Highlands saka ndakagara kumba kwake kuHighlands saka ndobva ndakabata scoop yemawig iyoyi ndobva ndatora mawig aya ndakaenda nawo kuChina zvikanzi zodhwa akauya nemawig aya kwandiri Susan ndikabva ndamuudza kuti mawig aya inini I don't wear cheap stuff this is cheap ndine mahair pieces akanaka inini handipfeke zvinhu zvakachipa and I've got a lot of hair ndamai vakadaro saka izvi ende waita hako handi muri kuona handina kana wig ende ndakabva ndatoenda I can tell you vanhu vari paspace vari kuZimbabwe wig kuChina zvidhure bundle yehair inoita $10 iri one kuChina you'll be buying quality kana uchida 8A 7A maprice anokwira saka it's so cheap to buy these things from China saka navachanzi ndakaba wig inini handibe wig munoziva kuti just being a carer muno muAustralia unohora kana $4,000 a fortnight and it's not a lie varipo vanogona kundipupurira simba rako chete ndozonzi pa $4,000 inini at the time ndandine a very good job ndonzi ndaba wig inoita hanzi ndakatora wig ye£1,500 ndiyana ntenga wig ye£1,500 ndiri muChina nekuti ndaikwanisa kutenga wig ye$10 kana ndimiwo saka ndakabva anyway back to my story saka I hope I've addressed nyaya yemawig because I never saw anyone's wigs saka ndakabva ndaperekedzwa kundege paya ndasvika kuno kuAustralia ndakangoti ndichilenda muSydney I had 4 missed calls on 0420601729 from Sibusiso used to call me with his direct line office so he calls me Susan uri kubva kupi I've been trying to reach you for the whole week wanga waenda kupi uri kupi ndikati I'm in Sydney zvikanzi ungoenda kupi ndikati naenda kuChina zvikanzi Susan you're playing with fire Susan ndakakuti chii weren't you supposed to reach out to me first usati wataura nyaya iyi wambomira kutaura nyaya iyi Susan because pane zvinhu zvokuplanwa kuti tine uronga huya hweku saka iwe ukatanga kutaura izvi zvinhu izvi kaizvi at the moment the political situation is volatile
wakangoti uchisumuka ikoko ambassador Chikawa vakasumudza foni ndobva vafonera Chris Muchangwa vakandifonera inini vatobhuka audience izvezvi kunoona Munangagwa kuti vamuudze kuti wanga uri kuchaina naGrace and wataura zvese ari kuzviziva Munangagwa. Saka inini pavataura ndangozoti hanti munoti Susan anopenga here chingomusiyai akadaro anopenga uyu tabva tangoseka. But I could tell on his face that this man is not happy. Saka iwewe be very careful. I will try by all means to protect you. And there's zvatonzi you are now a security threat. Saka what I'm going to do, I love you, I love my child. I will look after you and the boy from afar. I need to protect myself soon. Ndikati no, it's fine. And so why ungade wanduudza so. Ndikati no, it's okay. Come November, time yekuya yasvika nguva yeku. Sibusiso calls me 30 minutes. When ndakudza nditi Sibusa akandifonera before he stormed ZBC. Akatanga angane 0773 number yaishandisa pa WhatsApp. Ndobva andifonera zvikanzi ndikumbirawo kuona Tendai mwana wangu. Ndikati kwakanaka here. Zvikanzi I just need to see Tendai because kana uchienda kuma battles you know I'm going on national television. Akutondiudza pai. Saka I need to see my son just in case things go left. Ndikati I know it's okay. So I had to wake up the little boy. And I muda mwana wake. I don't want to lie to you. He loved his child. And I muda. Ndova tataura pai. Kanzi iwewe otherwise how are you? Ndikati I'm okay. My friend was in Zimbabwe at the time. I sent a message kwaari. Dekwa kuchinzi ndine machine inoretrieve message aya pa old number yangu. Ndikatomuti kune coup idaitwa Zimbabwe. Saka iwe uchidzoka kuno ku Australia because vanovhara maborders. Kana uchikwanisa shamwari yangu. Vatonditi I know it's okay. I don't want to be okay because vanhu vanga vasiri sure ka ne situation here. Ndakataura naye nina Satastomers ZBC pa video nepa direct line even on the during that day rekuirore. He called me more than 4 times ne direct line rakere kubasa. Achida kutaura nini? One call after the other. Saka ndopa anditaura naTendi pai. Ndo pakabva paitika kuye. Saka iwewe I don't want you, you're not coming anywhere, you're not coming for an inauguration, you're not coming anywhere. So pa celebratewa. Pane munhu akaenda pamafaro. Vatanga kunyora zvinhu achiti Susan celebrating chichi. Sibusiso then sent those things to me. Sikanzi Susan, did you write this thing? No, why would I do that? Sikanzi, okay, I think I know where it's coming from. Ndwana Munangagwa. Can you please lay low for me, just for now? Ndokumbirawo. Usauye kuno Zimbabwe. They are trying to play dead, but usauye kuno Zimbabwe. Ndikatomuti unozoti chimoyo. I think it's kumpa Munangagwa chinhu ka. Pavaita negotiations avo. Because usanga ndikumbira. Remember ndikuti yakandikumbira kuti fonera Muzembe. Muudze Muzembe kuti just give him a warning abve kumba ikoko. Because I don't want him to be shot. Munangagwa angachida kutouraya vana Professor Jonathan Moyo vanomudefender. He wanted to kill them. Angati vakomana, let's go for the jugular. But ndazoti aiwa gentlemen, let's just scare them away. They are harmless. We've already taken the country. Saka what's the point of killing these people? Ndo zvakaitika. That was our first trip. Ndasvika kuZimbabwe saka ndaicommunicata naSigauke. Zvikanzi shefu vati vakuudza kuti mwana vanomuda, but ivo kuti vakuone direct hazviiti. You have to meet somewhere in another country, not muno.
ndikabva ndati no, it's okay. Akauya pamanheru aiwanza auya dzimwe nguva aiuya nekaHonda Fit achidrivewa nemunhu but iye anenge ari muHonda Fit. And I just want to see the boy. Ranzide usina umboita because iye mnangagwa ndofunga, yes, what he did to you, he deserves to be in jail, but you need to understand the politics dzedu mazuvano mamiriro adzakaita. But inini I will try as much as I can to protect you. Don't come to Zimbabwe without texting me or without my approval. And stop texting me because I would go on a tirade. Ndotanga kumutexta from morning to noon kana asinga reply macalls angu. Kuti vedu eti reply kunoku. Because dzimwe nguva tenda yaita adotara nadate vake. Saka yaibva ati shande ndiri busy ndiri mumameetings ka. Handingasweri ndichiita day ke all day. Saka kubva ipapo tataku ndibva nditi if anything kana pane chaunenge uchida just go kuna Sigauke we'll see what you can do. Anoenda kuna Spanda ndo cycle yedu communication yacho. Don't worry about Mnangagwa. Let them keep that narrative iyoyo yavangashitaura iyoyo. They're trying to discredit you, but one day it will explode. And there's a sure Shakataura, it's exploding. Saka 2018, 2019, taita makomze do through Sigauke. 2020, I made a few trips to Zimbabwe. 2019. 2018, was it 2018, 2019? Tata Sian. Panditini, Susan, go out there and date someone. Because if you are waiting for me, Kutinini Dishawia, Kumbatichizo, husband, I don't want to lie to you, so Dine pray shak bas, Singaiti. Plus the situation, these guys are watching your every move and my every move. For now, it's not safe. Saka ndopa ndaka tanga ku I was single for a bit. Andila mbodadana nenyika yese. Ndopa ndakasangana na Polite Kambamura. In fact, anonzani Mukuhlani uya wandaka donatera equipment uya. Mukuhlani IT sekuru kuna SB moyo because mai vake vaira moyo. Saka vaitana zvekuti mwana weanzwa muzukuru, sekuru nemuzukuru. And aimufarira, aiwirirana naye, aimuda zvekuti, aimufarira. Saka ndakabva ndikanzi find something fulfilling because nyaya abuse yanga it was taking a toll on me. So SBI mbofona ondipa counseling onditi Sue, why don't you find, so what do you like? What is it that you love doing? But I love children. And anything else. I love doing philanthropy. So why don't you start doing philanthropy? Fill your time, do something meaningful. If what you're doing is not filling your soul, and if it's affecting find something to do. And I wouldn't advise you to seek a counseling for Australia. How about we organize someone who could MID, a counselor, anyway, because we don't want that information. Kutibude. You know what? Let me see how I go. I came to Australia. Ndakatanga ushanda ku Queensland Health. Ndakasaka Queensland Health vanga vane equipment. Zvazvoti munoziva varungu vane mari dzavo. Ino nyika ino ine vanhu vane mari dzayo. Government yekunoku yakarongeka. Kwete zvamutuli zvekunyepa zvazve. Saka vanoti kana vakashandisa chinhu, kana vakuda kuintroduce chimwe chinhu as well, vanorasa zvazvo zvavanenge vanazvo kana kuti vanodonata, vanozviendesa zvinotoraitwa off kuscrape. Saka ndakaenda ndikanyora tsamba kuna CEO ndikati ndanchikumbirawo kuti equipment yamuda kurasa mundipe ndishipe ndiendese kumusha kwangu kuZimbabwe. Vaya CEO vakati it's okay kana uri kuzvida.
ndo mapuhiro andakaita zvinhu zvezvi. Ndobva ndapiwa equipment zvikanzi nevasikana vekustores, Susan, equipment isusu hatibvumidze kukupa equipment isingashandi, because at the end of the day tinosuyiwa nevanhu vaunenge uchinopa. Ndikakudza kuti zvinhu zvandakapiwa paipa 3/4 of zvinhu zvaishanda. Kwete 3/4 zvese in fact. Ende zvava zviri zvinyowani, hazvisi zvinhu zvitsaru zvekuti ungatoti zvinhu zvitsaru zvekuti vaiti vanga vakunditsvinyira vachitanzi second hand. It was brand new, kana pari renyato haina mibhedha yandaikuisirai painternet ndichikuratidza iyeyi. Saka ndikabva ndati kuna Sibusiso, you know what, I want to do my philanthropic work. Zvikanzi, Susan, if that's what you want and if it's feeling and if you feel that is for you, do it. Ndopa ndakatanga kushipa zvinhu zvangu. Handina mari inoshamisira macitizens yekuti ndingatonzi ndine mazimari anotyisa. Ndine mari inondikwanira nevana vangu, yekuti vana vangu vanogara pakanaka, vana vangu vanodya, vana vangu vanoenda kuchikoro. Izvozvo ezemadza ndinomira. I'll make sure kuti vana vangu, even nherera yangu, mwana wandakasiyirwa namoyo, I'll make sure kuti mwana wangu aenda kuchikoro. Ndinochengeta mwana, haisi problem. Ndabva ndatanga kushipa zvinhu zvangu kuZimbabwe. Saka mari yekubhadhara makontena ndaiti ndikahora mari yangu kubasa, ndaibhadhara bit by bit, ndichibhadhara in installments mari yemakontena yaya, zvekuti vanhu vezano vaindipa mari musanyeperwe. Mabank statements angu ndinawo, kana government yangu inondipupurirawo ipapo. Ndaishandisa mari yangu, handina mari yemunhu wezano, handina kana mari yandakambopiwa nemunhu wezano. Saka pandakawana zvinhu zvezvo ndakabva ndafonera mukuhlani ndikati, muzukuru, ndine equipment yangu yandinayo. Saka equipment iyi ndoda kuishipa kuZimbabwe. Zvikanzi, mbuya, why don't you approach Zimbabwean embassy kuti vakubatsirei? In fact, ndikandidzoke kumashure. Ndakabva ndafonera ambassador Mishi wekuCanberra. Ndikati, ambassador Mishi, makadi yenyu ndonzi Susan Mutami, ndakutozviintroducer. Ndanichikumbira kuti mundibatsirewo kushipa zvinhu. Ndine equipment yandinayo, ndoda kubatsira vanhu vekuZimbabwe vari kutambura. Ndakawana equipment kuno Queensland Health. Saka ndanichida kuti ndiishipe kumba. Zvinoita here kuti ndishandise mundibatsirewo kushipa. Zvikanzi naambassador, senda list yezvinhu zvawawana. Ndakasenda list yezvinhu zvandanga ndinazvo. Zvikanzi naambassador, zvinhu ndotora, but kana ndatora, iwewe it ceases being your things. You have no right or no say yekuti zvinhu zvinoenda kuembassy. Ndakati chine nyaya yekubasa kwangu. Ndikati ndanichitsvaga rubatsiro kuti ndishipirwe zvinhu zvangu. Zvikanzi, no, remember nyaya yekwaMnangagwa, munhu uyu ambassador uyu wawafonera uyu atofonera Mnangagwa akatomudza kuti Susan arida kushipa zvinhu ende arida kutopa vana Chiwenga. Handimugona. General Chiwenga was never a part of my recipients. I've never met General Chiwenga. Ambassador vaya kutaura, Susan adaro, saka ndisibusiso ari kundudza. Saka ndikukumbirawo, Susan, this is my place of work. Saka ndikukumbirawo kuti, can you please cut communication namishi? If it's possible, fly kuno kuZimbabwe uende kuofisi kwaJuly Moyo. July Moyo ane mari yaanayo yecyclone Idai fund. Mari iyoyo vana Australia nana UK vakaisa mari yavo ipapo. Vaisa mari yavo ipapo, they should be able to ship those things. It's an NGO, and you don't want to ruin your relations in the Australian government, because if these people pay for those consignments, if the ministry pays for it, then you are dealing with the government direct. You don't zvinhu kuma mission hospitals. Because then if it's mission hospitals, it's got nothing to do with government. Ndopa ndakafly kuZimbabwe ndikauya ndikaita meeting angu kuMinistry of Finance akaorganizwa naJuly Moyo. Ndasingazivi kuti vari kutonditamba mufungi. Ndakawesta mari yendege 20,000 panodhura kakubva panapa kuenda kuZimbabwe. Ndikauya kuZimbabwe kuzoita meeting zvikanzi Ministry of Finance cyclone Idai. Ndavaratidza ndaita presentation yangu zvikanzi hatozvishipa zvinhu zvako. COVID yakabva yaita. Apa zvinhu ndandakaisa kustorage ndichibhadhara nemari yangu ndichiti ndikuitira vanhu kumusha kwangu. Apa ndirongobhadhara storage macitizens ndingoenda kubasa kuti ndibhadhare storage. Ndakangomirira kakumari iya yakataurwa yekucyclone Idai.
Maria ingauya, Maria inakuya. Ndopa ndakafonera Mukhuhlani ndikati muzukuru pane here shipping agent waunoziva, ndine equipment yandinayo ndoda kuzvishipa kuZimbabwe. Zvikanzi naMukhuhlani pane musikana wandoziva wekuVA Freight anonzi Liswe, mbuya mune zvinhu zvakaita sei? Ndabva ndamupa list. Zvikanzi alright, imimi mbuya chiorganizer ikoko mushipe zvinhu zvenyu, kana zvinhu zvenyu zvasvika kubheira munditaurira, inini ndichaorganizer transport yekubva kubheira kusvika kuZimbabwe. Ndikati no, it's okay muzukuru wangu, this is what happened. Ndakabhadhara, I paid for everything, for transport. Musanyepero chinzanzi chakamupa mari chine madzega dzega dzese. Ndakabhadhara zvinhu zvangu nemari yangu. If it's possible ndichatoenda futi mabank statements angu ndotora mascreenshot ndokanda paTwitter. Ndakabhadhara nemari yangu maCitizens. Ndabhadhara nemari yangu. Ndobva Mukhuhlani ende zveshuwa, I don't want to lie, Mukhuhlani honored his promise. Akatakura zvinhu ndobva zvasvika kubhodha. Ndikati muzukuru iwewe chindibatsirawo kuti zvinhu izvi zvipinde. Mukhuhlani paid 300 and yanga iri mari in bond. It was equivalent 320. It's just my fees ekuti mota ipfuuri, kwete kuti duty musanyeperwe, because zvimwe zvinhu zvezvo hazvisingabhadhari duty zvezvo. Zvinhu zvasvika kuZimbabwe. Mukhuhlani ati ambuya ndakuorganize ceremony chichi mimi saka ndabva ndatekisira moyo ndikati consignment rangu ranzi rasvika kubhodha. Ndakaenda riri under Zimbabwe Pharmaceuticals, company yaMukhuhlani. Mbuya ndakuorganize handover ceremony, which was good. He did a good thing. I don't want to take credit. Akaita zvakanaka paceremony, but paakangokanya ndepekuti akabva ada kutora donation yangu kuita yake. Zvaizondipinzawo pataiti kunoku kuti vanga kuti ko Susan, zvinhu zvatanga takupa iwewe wakazozvisa kupi? Because varungu vanoda accountability. If ever you are dealing with a white man, be transparent in whatever you do. Don't lie, my brothers and sisters. Saka Mukhuhlani zvinhu zvasvika. Mukhuhlani ndakumuti Mukhuhlani chindipawo invent. Ndaona paTwitter zvakunzi. Saka zvakaitika ndandaudza in fact before nsandashipa ndambwa approacha Freeman. Ndikati Freeman uri kuita citizens whatever action whatever yauri kuita. Freeman akanditi Susan, chagamuna neNGO ani PVO amene zvePVO whatever organization. Mani vao ndo vanokwanisa kuti zvinhu izvi zvipinde usabhadhare duty, because mari yacho ndanga ndisitorina maCitizens yekuti ndizobhadhara duty, ndasingazivi kuti zvimwe zvinhu hazvibhadhare duty. Ende rimwe duty racho rakachajwa in Zimbabwean dollars, which was next to nothing. $2. Saka ndakabva Mukhuhlani aita ceremony yake, atora madonations ayaita ake. Freeman akati aiwa equipment iti kuiziva ndeyaSusan. Ndopa ndakabuda bye ndichitaura zvikanzi saka moyo ndobva nditi Susan, handiri kuona zvinhu zvandakakudza zvezvo. You need to correct this, because zvinhu zvichakukanyira. Mama wirirana kuti china Mukhuhlani. Ndikati Mukhuhlani anga achifanira kungotora zvinhu ozviendesa kuSt Michael's Mission, because inini chishuwiro changu chachiri chokuti munhu wese womuZimbabwe arapwe, because kana chaenda kugovernment it's ndezvegovernment. Mission hospital inorapa whether you are CCC or you are ZANU-PF or you are Dagi vanorapa vanei nekuti uri wekupi. Saka you have to fix this. Ndo pamakaona ndanyora tweet yangu ya ndikatega moyo ye. Handimukona. Saka ndadaro manje. Mukhuhlani Susan but haudaro sha. Mude usina umbonyora ndopa akazocorrecta statement yake. Inventory yakaendeswa kuSt Michael's Mission. Nanhasi handina, ndikakuudzai kuti ndizive kuti vanhu kuSt Michael's Mission ndakavapa chii, ndakangozviona pavidhiyo paya. Handina inventory iyoyo. Ndazoflya kuZimbabwe patrip. Ndasvika kuZimbabwe. In fact, before I went to Zimbabwe, ndakanyora tsamba. Ndandashipa futi ndandashipa ma-consignment. Ndikabva ndati, no, you know what? Inini I'm an Australian citizen. So panyaya yekuti ndiende nematsotsi aya.
pakatanga covid vakabva vatanga kunditsvaga zvika mavhentileta yawo uchiri nawo here unofa nemari manje unoziva unofa nemari ndo remember meeting yandakudzai kuministry of finance yai ndakabva ndaendeswa nekuna Obadiah ndo paindida kundicorrupta achinditi you don't have to give this for free isu tipe list yezvinhu zvako then itobva tarisita kugovernment yobva yatipa mari yanga iri mari svino handidi kukunyeperai mari chaiyo yekuti dei ndakaipiwa ka ndaitenga idzimba muno muAustralia dei ndichifamba nemasarati but I thought of you people ndikati no it's not right and it's not inini integrity yangu nemavalues angu ndakazviramba ndikati no this is not me, this is not the person that I am. Handina zvishoma zvandinazvo izvo Mwari kana andipa an avenue yekuti ndibatsire vanhu ndinongovabatsira nezvishoma zvandinazvo izvozvo. Saka ndakabva pana anonzi Stephen Musa akapiwa contract yechokwe mukosi. Stephen Musa akabva ndifonera zvikanzi Susan munhu ari kusitola maprojects ako ese tikubatise kuministry of finance yemari yecyclone idaiya waidaiya ndiyakusilia akabloka zvese zvezve. Saka whatever it is that you want to do in terms of philanthropy, it's not going to work in this country. Ndakaenda kutoitawo nharo kandikata ndizvo zvatoda kuona izvozvo because baba mwana wangu akaenda paTV. Tichasvitsana kwa mvura yacheka makumbo ndikuzoita philanthropy. I'm not doing this for her, but I'm doing it for the people. Zvikanza because Auxilia sees it as competition because iye ari kufamba achipa vanhu rice iwe uri kufamba uchipa vanhu zvinhu zvine musoro saka hazvisi kuenderana. You're actually upstaging the first lady, the office of the first lady. Saka ambassador wekuno kuAustralia angatofonera Auxilia akamudza kuti ndakuwanira equipment saka ndichakupa iya list yandanganamupa yai handi muri kuona. Saka ambassador vaiva Auxilia akati equipment maiwana kupi. Ambassador vaiva vanga vasingazivi kuti ndine link nana Munangago. Saka ndaiwana kuna Susan ndo pakatanga nyonga dzese dziya. Ambassador Mishi vaiva vakungotsika kanzi my hands are tied, I wish I could help but my hands are tied, like, there's nothing that I can do. Pananda kuvaipa pressure kanti kuna naye ambassador kumari ndakanzi ndikupiwa vakundifonera July moyo fonera muda ndo zvavaindita ambassador vai. Ndikati no kana musiri kuda ndo pandakazozvishipa nemari yangu. Saka Steve Musa andiudza zvinhu zvenda mukuhlala atora zvinhu zvaenda kuSt Michael's Mission. I didn't know. Nanhasi handina invent zvandakudzai. Ndashipa maconsignment angu ndanyora kuembassy yangu ndikati zvinhu zvese zvakapinda muZimbabwe macitizens government yangu inoziva kuti chii chandakakuunza munyika menyu. Ende ndaenda navo, I think maizviona, ndaenda negovernment yangu ndichinosiya ndonzini ndanichitengesa equipment, ndinotengesa equipment yandiri kunoenda negovernment ndichinosiya panzvimbo, tichinosiya neembassy yangu kuti ndauya ndini Susan, ndauya nemavhentileta angu 4 aya iyi yatasiya apa, ndobva ipapo nemota yangu ndoenda neembassy ndonzanzi ndiri kutengesa zvinhu izvozvo. Hapana zvinhu zvanga zviri muconsignment mangu ndichikudzai zvanga zvisingazikamwi negovernment yangu because I wanted to do zvinhu zvanga zviri transparent. Saka ndasvika kuZimbabwe, one of my recipients panga pana Temba Mliswa, Owen Muda. Why I was given Owen Muda? Because of kumusha kwa mai vangu. Ndikabva ndadzokorora mukuhlani ndikati aiwa just because pakaitika noise yaya handingarege vanhu kuSt Michael's Mission ende ndandaona video yandakaposta yaya vachiti tinoda kutenda, they were appreciative. Ndikati rega ndivapewo mabhuku nemacheya evana ekuchikoro aya makaona ndakamboposta aya pakabiwa firiji yangu paya. Ndikabva ndaisa Sibusiso anga one of the recipients because mainini vangu vakatraina kuMunene Mission. Saka ndaida kutenda Munene Mission kuti makaita henyu makadzidzisa mainini vangu vakatiitira mapepa tikauya kuno kuAustralia. That's the only reason, and it so happened kuti iye ndiye anga ari senator wearea iyoyo. Pane wandasiya naTapera size wandakambopa uya wekuMuzarabani iye anga aripo futi for the second time. Vaningirikina paya equipment yaya yasvika kuZimbabwe, ndafamba ndichita madonations angu, ndandine consignment 1 ndakaita stuck kubeira
ndiri kuZimbabwe ndiri kuita madonations angu zvakanaka. Ndandine mafriends angu. I'm sorry I can't mention their names. Shamwari yangu iyo handikwanisi kutaura zita rake. Angatonditi Su, inini am happy kufamba newe. Ndichikusapota. Uchinosiya equipment. Shamwari yangu iyo because aiona ndichingoenda ndega neembassy. Inini family yangu haidiko kuZimbabwe. Family yangu iri in the diaspora. Ndikatomuti chei it's fine shamwari yangu. Saka kuma donations takatanga na Sibusiso. Sibusiso akauya ku handoff. Sibusiso ndobva nditi Susan embassy yako inozviziva kuti tine mwana tisi. Ndikati no, I don't think they know. Chitoseka pepe. Zvikanzi okay. So what are we gonna do? Ikabva yaorganizwa naKene Umbimbi. Vakazonyorwa naTemba vainzi Kene Umbimbi vachivanyepera. Kene Umbimbi vakaita ceremony, vakaorganize everything. His human resources ku foreign affairs. I don't know iko zvinokuti vachiriko here. Because ndo vanga vari human resources manager waSB. Ndobva taita ceremony kumba kwaPeter Gamundani. Uya Gamundani wandaida kutengera mota ED uya nemukadzi wake nchida kuvati thank you. Mount Pleasant kwananga nchigara kwandaiti mukoma Peter. Ndoko kwakaitirwa ceremony yai. Gamundani's family is in Japan, mukoma Peter. Ene ndoko kwandaigara nemwana wangu. Ndobva taita ceremony yedu zvakanaka. Kwa mukoma Peter vaive. Moyo ndobva auya, ndobva taita handover. Zvikanzi okay, so what I'm going to do, I'm going to hand you over kuna hopo yomupanganyama. One of the boys airongana na aienda nekuseri nekwana auxiliary achimutengesa information yaSibusiso kuti azouraiwa. Saka what I'm going to do, I'm going to hand over everything kune mukomana wangu wekuconstituents. Saka vanhu vekuconstituents ndo vachaorganize kuita handover, a proper handover kumberengwa. Ndikati no, it's fine namoyo. Next is stop yangu yemadonations. Apa I haven't seen vana ED nanani. Handisati ndavaona but zviringotaurika. So Sibusiso kuya kwaakaita ku handover ceremony. Sigauke akabva ndifonera. Zvikanzi Susan, uri kupinzisa Sibusiso pataiti because auya iko kwasina permission ya ED. So uri kutomupinzisa pataiti. He's risked a lot by coming ku ceremony yako because anga achinida permission as per protocol. Ndikati did he? I didn't know. Zvikanzi kukauya vanhu veZBC vachiri. In fact Sibusiso kwakauya vanhu veZBC. Zvikanzi Sibusiso handisi kuda kuti zvibude paTV because he was trying to protect himself. Because aichiziva kuti makava ane nyaya dzedu nemwana. Zvikanzi I don't want this to be publicized on TV, but on Twitter yes it's fine, but on TV, on national television. Saka vanhu vekuforeign affairs vaida kuti vana Manzou kune factionalism, vana Manzou vanga vari kufaction yavo yana auxiliary. Vaida kuti ceremony yangu iitwe ku boardroom yekuforeign affairs. Sibusiso akati kana iya kuitirwa ku boardroom yeforeign affairs, then it ceases being a mission thingy. A donation for mission hospitals. It's now a government program. For future a government program, I won't be able to make it. I can't receive those things. And it will affect you as well. So my moves are all you have to be very calculative. And whoever I need to know because you've got my child. Anyway, so I'll come back. Ndasiya nyaya yangu nakambamura ndichaidzoka kumashure. Ndikati no, it's fine. Ndo maitikirwa ndosaka ceremony yakaitirwa kuMount Pleasant. Taenda taita ceremony yedu kuMount Pleasant. Vanhu vangu vekunyika kwangu vakauya zveshuwa. It was a beautiful ceremony, I don't want to lie to you. Next ceremony, Temba requested to see me before the ceremony because I want to get to know you. Natemba Mliswa. My donations andakapa kuMnotoni. I wanted to balance. Kuti nditi ndapawo kumaruzeva then ndopawo ku town. That's why I chose Temba. Because madona esa anouya anoenda kuParire Nyatwa. Anoenda kuHarare hospital. Ndikati ndiendese kuNotoni.
excuse me. Ndoma saka ndaenda ku ani mwana nani na moyo. Saka pandakangopinda imomo mu meeting na Temba. Honestly, I don't want to lie. Apasiripo panda the people of Zimbabwe, this is a very good gesture. And it's good for the community. And as not one, we want to thank you. Ndikati anu muchitendei. Saka tosangana ku ceremony. Temba treated me very meeting imomo. It's very rare to see a Zimbabwean man anokuvhurira chair tapedza breakfast here. Taita meeting yedu na Temba. Saka siyo zvikanzi saka isusu draft my letters achaenda tichatumira ku embassy, mwetotumira ku ministry, mwetodidiri na PA wake na Josephine. Takati no, it's fine. Ichita mimi I don't have to do it. Vasenda my invitation avo. We were walking to the car. Saka munongozivawo vanhu muchifamba paipa tichifamba. I could tell energy yedu kuti papa hazviperi mushe. Saka Temba ndobvakanzi saka tell me a bit about yourself chichi. Ndanga kachena musura makaiona suit yacho. Ndakati but you know what, Temba mliswa. Ipapo ndansanda mugoogle akandini. Ndakati Temba he's cute. Zvikanzi saka wauya nani? Ndakati ndauya nebrother yangu namama Peter. Saka baona Peter zvikanzi I know him chichichi. Saka anyway, let's link up later on. Kana uri muno muHarare unofarira kupi? Saka kuenda kwangu kuZimbabwe I think ndakudza isi. Busiso anga kanipa rules kuti I don't want you to be seen in any public places. You're not allowed to go out clubbing. So I never enjoyed, I never did all that stuff. Zvaitwa nevamwe vanhu vezera rangu andambofera ndakazviita. Ndakangotanga I lived the life yamoyo. Iyo privacy iyoyo. That's why most of you moms ngandisi. Saka ndobva taenda pepe. Saka muzukuru wate, in fact taenda ndikati Temba handibata zvakanaka. Saka what I'm going to do, ndobva ndafonera shamwari yangu Rufaro Matsika, mukadzi waNyasha Matsika wekufara matsi. Anoita maflowers. Flower spot. Ndikati ndakunyasha. Rufaro tikadzirirawo maflowers. Ndoda kunopa mai vaTemba. Kuti it's very rare kuwana murume anotreata vakadzi zvakadai so. Kungovati thank you, she raised them well. Zvikanzi naRufaro, I would do that and that's very nice of you, Viv. For Vivian. That's very nice of you, Viv. I would do them. I paid $100 for those flowers. I called PA wa Temba. Tell Temba I've got flowers for his mom. Josephine, do you mind picking them up? Kana Josephine, Susan, you know what? It's also we are going to what I've planned. How about you go and give Temba's mom the flowers yourself? I went to Mbakwana Temba, ku waterfalls. Ndopa makandiona ne picture yaya ne maruva yaya. Ndikati go ende mwana wenyu anetsika. Zvikanzi sure here, ndikati ende zvesure. Anga anetsika time iyoyo. Ndikati mwana wenyu anetsika. Makaita yenyu. He treated me so well, like a lady. Zvinhu zvakadai so tinozvi-experience ku Australia, kune varungu, kwete muno muZimbabwe. Zvikanzi vaTemba akambogara ku UK chichichi namai vacho. Tapedza paini vadaperekedzwa nemuzukuru waTemba, ainzi Tinashe. Saka a day before the ceremony, vakomana ava vakauya kuzotora equipment here. Zvikanzi naTinashe, sekuru vati ndikudze kuti vari kuda nezvenyu. Vati varikuda kudi kutaura nemi. Sekuru havana mukadzi andimunoziva. Saka ndinoda kuti muite mbuya vangu. Temba haana kundinyenga direct, akanyengerwa nemuzukuru wake. Kana akuda kufamba mbiri, kuzvifambisa mbiri yekuti anonyenga, akanyengerwa nemuzukuru wake. Ndikati Tinashe, zvikanzi shuwa mbuya. Sekuru munhu ari bhoo manje. Sekuru vatori single. Saka ini ndichaita kuti mimi nasekuru
mutaudzane because sekuru vatonduudza kuti vakuperekedzai kumota tichibva vari kushaya kuti votaura nemi sei vari kunyara. Ndikati I'll see. Saka tinashauya takaenda kuseremoni. Joshua ndakaenda neembassy yangu andidi kunyepera ndakaenda neAustralian embassy kuNorton. I think makazviona. Tikanosiya madonations ayana nhasi ariko. Andainzi naTemba ndakamutorera ariko kuNorton. Madonations atakamusira. Tamusira maventilator aya nezvinhu zvamakaona neema-ECG machine amaiona aya. Zvikanzi naTemba, me and my mom, we are going to Shurugwi. Do you mind joining us? Saka shamwari yangu akandiitira maruva yoyo. Akabva ndigadzirira maruva akati, Susan, since hanzi Minister of State Mary ari kuuya, you can't just, etiquette wise. Ndikati, yeah, I think that would be good. Saka in fact before pandakanoona mai vaTemba vakati no, it's fine. Inini ndichauya kuceremony yako naTemba yauri kuita because ndakavaudza ndikupa Temba equipment. Kanza no, it's fine. Ndichauya kuceremony. Ende zveshuwa vakauya, which I'm very appreciative. I've got nothing against Gogo Muliswa to this day because vakandibata zvakanaka. Vakauya kuceremony kwangu naTemba mai vava naMary yakauya nemaruva ake Rufaro. Zvikanzi maruva unopa Mary at the end. Ndikati, yeah, it makes sense just to say thank you for coming. Kanzi do maruva makaona mapicture iseculator. Tikaita ceremony yedu zvakanaka ndobva ndamugifta maruva. Ndasingamupe maruva kuti ndairedza Temba. No. Ndakatoenda ikoko, I was celibate. I was not looking for a man, my citizens. Ndasingade murume. And ndanatwa 6 months. Ndichakudza about my relationship nachikwana neyakambamura. Ndichadzoka kumasure. Remember ndati ndichadzoka. Ndaita miss out that part, but ndichadzoka. Saka Temba ndobva nditi tiende kuShurugwi. Shamwari yangu Rufaro akanditi, Susan, Temba umuzive. Isusu tomuziva Temba. Siyana naTemba. Temba is not good for you. Temba anodanana naVhiki Mlilo wokuZBC. Ari kukunyepera. Ane musikana. Isusu we know Temba very well. Temba abva aenda akandotaura naRufaro. Kanzi, you know what? I really like your friend. I don't want to hate your friend. Ndoda kungoti angonoona kumusha kwedu. Kumundiswa village, I'm building. Unoza Temba anogona kutaura ka? Anokutengesera ndege isipo. Ndoda kuti unoona kumusha kwedu kumundiswa village. Anyway, saka takabva tadriver off neshamwari yangu. Pane service station avanopfeka zvered and green ava mino ndozuva yacho. Iri padhuze nepaflyover so yepaNorton. Takatopaka ipapo tichidira fuel. In fact takapaka tichidira fuel ndaita recess. NdoTemba paakatifonera kana Rufaro ine handisi kukusiya kuti uende naTemba zviiti Susan. Ndakunokusiya kumba kwabhudhi vako kwandakutora. Kana wakudaita zvanaTemba. Kana yeTemba achikuda achakutera kumba kwabhudhi vako unokutorera ikoko. Ndobva Rufaro adriver nini nemwana wake. Ndobva anondisiya kumba kwebrother yangu. Temba ndobva ndifonera zvikanzi, where are you? Ndikati I'm now in Mount Pleasant. Zvikanzi waenderei? Because ndakuudza kuti ndoda kuti tiende kumusha kuShurugwi. Ndoda kuti uende ungonoona kumusha kwedu. It doesn't have to be a relationship, but I just want you to see kumusha kwedu so that kana waenda ku Australia unoudzawo vanhu kuti ndakasvika kune nzvimbo yakanaka. And you can also promote tourism ikoko yemuliswa village. Ndikati okay, cool. Unoona wezwa community yedu nevakadzi pamwe unogona kuvawanirawo something ikoko. Ndikati okay, yeah, sure, all right. I was so naive, my citizens. Brother yangu angasipo musiwo. Ndagadzira paipa ndakayanzoita mai vadhikondo zveshuwa ndikasiya mwana wangu nemwana webrother yangu. Ndikati Rodi, chisara nemwana. Ini ndakuenda kwaTemba for a date, but ndikudzoka mangwana because Temba akanditi toenda nhasi todzoka mangwana. Mukoma Peter vakabvunza, unongovaudza kuti tete vaenda naTemba vari kumba kwaTemba. Saka Rufaro ndakabva ndamufonera ndakati Rufaro, zvikanzi naRufaro, Susan, you can't lie to munhu ari kusara nemwana wako. In case anything happens to you on the road, tell him the truth kuti uri kuenda kuShurugwi so that he knows. Ndikabva ndavaudza ndikati ndiri kuenda kuShurugwi. Zvikanzi muri kudzoka rini tete? Ndikati ndiri kudzoka
mangwana the following day ndo zvandakavaita zvikanzi aora kamchidzoka mangwana it's okay inini ndosara chiine mwana mawirirana zvekutoti makuenda kushurugwi ndimukoma Peter tete hamusi kuona kuti muri kumhanya here tete inini apa I've never been to shurugwi ka ndakufarirawo road trip ndikati ayewa ndikuda kungonoonawo Zimbabwe temba ati ndiri kuenda kunoona tourism chichi zvikanzi safe trip tete mozotiudza mutigirwo chibagi my brother is very mature ndikati okay ndo patakaenda kushurugwi ndopataenda inini temba mai vake nazinyama natavani ndiyaidrive tasvika kumusha kuyakwe temba abva andigarisa ina handisi kuziva apa Sibusiso doesn't know anything kuti baby mama vatoka kushurugwi haasi kuziva kuti baby mama vatoka kushurugwi saka ndobva anditi zvoni Temba, tell me a bit about yourself. Tasvika kushurugwi. In fact, mai vaTemba vakati musikana ndiri kurara naye mubedroom mangu vakomana. Zvikana Temba ayewa. Musikana haasi kurara imomo. Musikana ari kurara nesu kubedroom redu uko kubedroom revasikana. Amai vacho ndakabva I was so naive. I could have picked it up from her face. Funga vakatozviziva. Vakanzi iri ndo bedroom revasikana rananuma. Ndo mauri kurara. Next bedroom rachona ranga riri Nina Temba. Tagara paipai zvikanzi tell me about Australia. Takutotaura ndakuri right. Tell me about your family. Ngati inini family yangu yese we are outside. Vamwe vari ku UK, vamwe vari ku Australia. Wese anonzi akakosha kumufamily kwangu ari out of the country. Kanza saka makatiza Zimbabwe. Yes, makatizirei. Ndikati greener pastures. Kanza that's good. Now, excuse me, sorry, just a second. Kanza makatizirei na Temba. Tichitaura pepa ndikati tinotiza. You just kuma greener pastures. Kanza that's fine. Ndikati ndakwenda kunorara because we're tired. Takasvika kushurugwi na 12 midnight. Tikanza I've got akataura kanzi inini ndine vana vangu handidi kunyepera Temba akataura kuti she's got 18 kids. Tikanza I've got 18 kids. I'm not married. I'm turning 50. And I'm looking for a wife to marry. And I feel kuti iwewe you fit that part. My citizens handina kumboita target Temba muniswa because ndaiti ndikuda kuti Temba ndibhadharire child support or anything zvavanotaura zvazvo. Ndichongoriwo munhu akaita 4 chamu yaTemba akanyeperwa. And we later found out ndakazozviziva papaipai ndaudzwana ndichasvika ikoko anyway. Zvikanzi saka mira ndobva amhanya kumota ndobva auya in fact akapinda munext room make ndobva auya abuda akabata zvimakitsi. Zvikanzi inini do you mind toda ngokutesta because handinoziva kuti mwoyo vanorwara yayo. Ndobvati zvikanzi Susan, what attracts you anyway? Back to our conversation. Sorry ndodzoka bichana. Zvikanzi you've got a baby by SB Moyo. You've dated Kambamura. You've dated Kambamura and you've been in a relationship na Chikwana. What is it that you want? Do you like power? What entices you? What does Susan want? I want commitment. Ndo zvandakamita. And zveshu why munoziva kana wasoftiwa unonyatsotaura zveshuwa. Ndikati ndaitofungawo kuti ndazviwanirawo murume. Ndikati who am I to judge? Ini ndadana naMoya neEdzi. Ndakarepwa naMnangagwa nemunin'ina wake nanaMudha vaindirepa. Who am I to judge? Kuti Temba anyengana nenyika yese. Tinongogarisana tovaka musha wedu. Mufunge. But pfungwa dzemarriage pandakaenda kuZimbabwe ndandisomborina zvachose. Zvikanzi inini I'm looking for a wife to marry and you fit the role. I like you. I think you and me we can do great things together. Temba idaro. Ndobva auya ndobva nditesta. Zvikanzi ndoda ngokutesta because munhu wawaidanana naye I know Moyo is sick, but inini I've also dated vanhu vari HIV positive.
ndakadana navanhu vane AIDS and ukabuda wakanzi positive hazvireve kuti chi inini handichakude. Ndikati inini chi, and I was confident because I know I'm HIV negative. Ndikati I'm HIV chi negative. Ndikanzi I will see. Ndopa akandipurika pepe Temba. Yeah, I'm sorry, I'm going to be as graphic as I can because ndoda kunyatsoti step by step. Ndopa tadzokera tikanogara tatanga kudya nyama yanga iri muplate. Ndopa tikanzi anga tichitarisai results edu. Ndopa results abuda akanzi negative. Ndopa ndipusha close kudai citizens. Ndopa ndikisa Temba uya ndopa ndibata garo rangu. Tikanzi naTemba pakangoitika moment ipapo handida kunyatsoinzwisisa but unongoziva kafeeling kai. Ndopa taenda ndopa ndidhonzera mubedroom make patoti kuna vanhu imi good night ndokudyiwa kwandakaitwa naTemba ari pamusoro pangu. Mwana uyu kanzi Susan, I've got 18 kids and I want you to have my last baby. I want another child and then I look after my kids. Citizens ndanga ndisiri in my right senses kutaura chokwadi. Shuwa ndiudzei munhu anokukumbira mwana uri pamusoro. But mwana wangu aidawo zvake sibling because ndanda kuverenga age yatendai ndikatendai ane 4. Tendai need someone to play with. Kanzi saka I need you tichi. I need a child. Mufunge just before asati agoesa. And if I tell you kuti ndakati then chinyepa. I will have this child, I'll look after this child, I'll take care of all my kids. All my kids have got properties. I've got properties in London, Temba. Being Temba. Ndikata mwana does not need my property. Mwana no need a love. And my parents. Kungiari ese. Vachirera mwana vese. I look after all my kids, so don't worry. The following morning, ndopataka mama wake vakauya makuseni. Temba akandimutsa kuma5 because ndandarara mubedroom make. Pandisichidzokera kune the other room. Ndobva ndadzokera. Amai vake vakazouya kuzondimutsa makuseni. Ndobva vaona shaiva evidence kayanga iri pasi. Ndakanyara ndiri kunyeperai. I was so embarrassed because she respected me and I felt kuti I had lost value in her eyes because vaindiona as this woman who munhu for high esteem tongochiwa munhu atodyiwa. Tikanzi naTemba chigadzirira takudzokera kuHarare. Patakadzokera kuHarare, tasvika kuHarare ndobva taenda kumumba kwake kuBorodeo. Tasvika kuBorodeo anga asati andidropa kuMount Pleasant. Kwanga kune birthday ramaitongogara musi iwowo. You know what, Susan? I'm in a relationship. Apa andidya atoitira mwana wake. I'm in a relationship na Viki Mlilo. But na Viki is bipolar. Saka zvinhu zvachona I don't want to be in that relationship. So what I'm going to do? Apa kumushanga chinditi iwewe you fit the role. Zvatemba so. Come to think of it, ndoseka sure. Ndandiri sure munhu kukwira ndege kuvhariwa kudai. Zvikanzi saka what I'm going to do, I might not make you my first wife but I'll make you my second wife. Ndakamutarisa ndikati Temba. Zvikanzi I don't know kuti you'll be able to handle kuti amemliswa because you will come salad. Saka ini handidi izvozvo, ndida munhu kuti kumusha anotsiga anosenga mvura panozwai pamusoro. Ndikabva ndatoseka hangu. Saka akabatya ndakuenda nogeza. So he was taking too long and I followed him. Saka ndakasvika achangopedza kugeza. Ndobva ndadyiwa futi citizen. Kanzi ukuda mwana ndikatoda mwana ndikabva ndikati I don't think I'm going to fall pregnant because ndakanzi ndine polycystic ovary. It took me years to try natendai. Kanzi inini handiwanza ndamisa manje. Ndikati kana ndakapedza 4 years nemusoja tichitrya. Kanzi because agoni Temba.
I will tell you kuti unoita nhumbu. Ndobva aenda kubirthday ramaita ungogara. Tukanzi tabani. Enda namai guru vako. Tora makeys ekuGreendale neekuvhila. Unovaratidza vhila. Kana vakakufarira ikoko. Just go and see the villa. Ndakuda kubvisa kumba kwabhudhi vako because hazviti kuti ndipote ndichiuya kumba kwebrother yako ndichikupick up manheru. It's disrespectful. Handi munokona ndakati munhu ari kubva kuvanhu zveshuwa mwana uyu. Ari kufunga hanzvadzi yangu kuti handinga disrespect hanzvadzi pamba payo. Ndobva Temba atamusiya paya taenda kuvhila kwekure. Ndakangosvika ndobva ndati wow, this is really nice. I like it. Zvikanzi alright, saka you move in on Wednesday. Anyway, ndakumbokudzosai kumashure. 2018 paya pandasiyana namoyo paya. Because ndangoti 2016, 2017 patasiyana namoyo after the coup paya. We remained cordial. We were really good friends na SB. It was like my go-to person kana pane chananchida. Ndakabva mukuhlani akabva ndipa namba dza I think ndaiskipa nyaya iyoyo. Akanipa namba dza Polite Kambamuka. Because naye muti muzukuru ndoda kuzodonata zvinhu kwane mbudziya. Zvikanzi MP weikoko Kambamura. Ndo pandakapiwa namba dzaKambamura. And I started talking na Kambamura. Kambamura ndobva anditi I'm going through a divorce. Handina mukadzi. Ndiri kutsvaga mukadzi wekuroora. Ndimukona. Ndikati uya ari kutsvaga mukadzi wekuroora. And he is young. Kambamura ane baby face ka. Ndikati what happened to your wife? Zvikanzi my wife tested positive for HIV. Ndikati vedu vanhu vane AIDS vari kungoramba vachinditeerera. Maybe kesi yamunangako. Because my wife tested positive for HIV, ndikatesta negative. Saka we are going through a divorce. Saka ndakamuudza kuti nini handichakwanisa kugara naye. Saka I'm looking for someone to marry. I flew in kuZimbabwe. Polite aigara kuholiday in 2018. Ndakaflya kuZimbabwe for a date na Polite. Ndini ndakamubvisa kuholiday in Polite. Ndasvika kuZimbabwe ndikati Polite, I've been with politicians. Ndakamuudza ndikati I've dated someone in politics. Zvikanzi ndiyani. But I didn't tell him kuti ndimoyo at the time. Ndikati as a politician you need privacy. You don't have privacy uchigara pano pa holiday in. Saka ndikubatsire tsvage imba pokunogara. Ndakamuwana ari minister wemishikashika mukunzwa ma-citizens. Aipfeka safety shoe nesutu. Sutu yekuBotswana, kwete yekutaro, kwete yekune Peter Jackson yandakazomuintroduce musono ine matomi Hilfiger ndaitenga kuDF4 nemari dzangu. Anga ari minister wemishikashika. Ndibva ndasvika ndibva tatsvaga imba. Kana maona machats andakaisa akanzi Debbie Viko yanga yakanzi Polite is not paid rent. I was the guarantor pandanisana naTemba pavakamboseculator maphotos angu naKambamura. I was the guarantor of that house yekuna Adeline yatairenta yamai Mhuri. Imba iyoyo Polite akatsvaga imba akanzi Palm Golding, we can't give Polite a house because of his payslip government. I used my payslip yangu yeku Queensland Health kumubatsira kuti awane imba yekuRoja muHarare. Deputy Minister of Mines. Ndobva ndikamubatsira nemari yebond. Because ndinoona varakashi vanouya chinyora kuti hanzi inini ndinodanana nemaminister because ndiye ndichida mari dzavo. No. Ndinotoshanda. If you ask anyone ari muno muAustralia anokudza kuti Susan ndinoshanda kungoti for the past few months apa pandakatanga kudzokera basa manje. Ndanisingaendi kubasa because of mwana wangu kutino. Ndinorera mwana wangu. Ndikamubatsira Polite. Na Polite the relationship didn't last because Polite aiunza vasikana kumba. Ndobva ndikamuvhisa in furniture yandakatengerwa mubhedha wandakatengerwa naSibusiso kubva kufridge. Polite akangomuvha nehembe dzake. Because moyo had bought me property. Remember ndaikudza kuti tichivaka imba yedu kuruwa yeye yandakudza yatakazotengesa yeye. Saka kune furniture yanga irikoko.
And then imwe ndakazote chikambuya nekuda zviro kwamunoita kwekwe fake handifambi nefake yandaizvitengera my hard work and money. Ndakaenda kumaubra police zeta rapi inaro doketi iroro. Ndaenda kumaubra police ndikabvunza polite zvinhu zvanga zviri mumba zvakabiwa nani svikai nemusikana webasa nagarden boy. Ndakarusungisa musikana webasa nagarden boy ndikati handei nemi kumapurisa munotaura yeukai nadhiki kuti ndiani akatora zvinhu zvangu. Vana vakagariswa kumasales 2 days. Vana kuti vachindiudza inini vanga vasingakwanisi kundiudza. Saka vakabva vaudza mapurisa kuti aiwa ndedhi vanga vachiunza chii vasikana pamba. Saka mapurisa ayaya vaishayiwa kuti wodi vondiudza sei. Mapurisa vaishayiwa kuti vondiudza sei. Saka vachiningirikina mapurisa aya takabva taenda kucourt. Nyaya yedu was listed kumagistrates court kuharare. PaHarare kunoenda vana Johanna Mamombe kwavanotambudzwa everyday kwekwe vasina mhosva. Ndikaenda kwekuya nevana veve nemapurisa aya because inini I was heartbroken. Zvinhu zvavo zvakabiwa was over $17,000 because with zvinhu zvakaita sema-designer things my handbag and a kate spade under $600 ma thousands. Unenge uchitenga, you don't buy them all at once. Unotenga zvinhu bichana. Saka ndandabirwa zvinhu zvangu ndakarwadziwa. Mupurisa uya abva andidana paside. Tasvika kukoti kwekwe nyaya yedu ingapinda. Ndobva taona anonzi PP Muchemwa, public prosecutor Muchemwa. Zvikanzi muri kudiwa kudenga. Mama nyaya yenyu ichapinda masikati. Tachikwanisa tokumbirawo kuti muye kuofisi. Ndopandakakwira kudenga kwekwe. Zvikanzi mama tine nyaya nemi garai pasi. Apa inini ndine BP kandikataiwa vana ava vasunge vaba zvinhu zvangu. Zvikanzi mama vana vane nyaya vada kukuudzai. Isusu taona kuti police camp yese because ndaivava. Vanzi police camp yese iri kushayiwa kuti yokuudzai sei. Ndikati ndiudzei chii chaitika because inini ndakabirwa zvinhu zvangu. Zvikanzi dhedhi vane vaenzi vanga vachiuya kumba vana Miss Red vana Rumbi Takawira vanga vachiuya vachirarwa napolite kumba kwekuya. Dhiki ndiye akataura zvikanzi mama mumwe wacho ndotomuziva ndi Miss Red, mumwe wacho ndeuya aimboverenga news ndi Rumbi Takawira, umwe ndiye akutaura mazita mugarden boy yo. Ndakati munyatsotaura nyaya yenyu because handisi kunzwisisa. Polite ndobva tuma muzukuru wake anonzi Kato anoita zvekutengesa mota kumagaraji uko. Ndobva zvikanzi naKato interview takatumwa naPolite. Polite anga ari kuZITF. Musi iwowo pavaenda kuZITF ndopa kana makambona story yakabuda munewspaper ichinzi kunonzi kuita sei ndege yaminoshiri yakapinda mukati mendege here yanga ine maofficials chichi ndo period yachona inanga ndi kuZimbabwe ipapo
time iyoyo. Zvikanzi nemapuri naPP uyauya apa ndakufila guilty kuti vana ava ndavagarisa muprison for 2 days 48 hours ende havana mhosva. Zvikanzi mama taishayiwa kuti tokuudzai sei because mamuchipenga mamuchipopota, saka taishayiwa kuti tozvitaura sei. Ndi vane vaenzi vanga vachiuya panapa, vamwe vatete, vamwe vakobvu, vamwe. Ndikati it's okay vanangu, maita henyu, ndakanyara, ndidi kunyeperai macitizens. I was so embarrassed. Saka ndabva paipa saka muzukuru waPolite anga andimirira panze. Munofunga mapurisa aya anga afonera Polite kuti zvinhu zvashata kunoko. Ndobva auya zvikanzi mbuya we need to talk. Mbuya we are very sorry. Sekuru varegererei. Polite ndobva auya zvikanzi macriminals vanhu vaya they are criminals. Inini ndingaunza vasikana panapa vada totiparadzanisa. Uda kutoba zvinhu. Inini ndinoba mabhurugu ako ndinowadii inini. Mapenza Calvin Klein ndaitenga kuti yefo mufunge macitizens. Akabiwa nevasikana vaPolite. Ndikatora iti Polite zvinhu zvangu zvabiwa chindidzosa mari yangu. Polite ndaimutengera hembe masutsu. Laptop yeMacBook Pro iri kushandiswa naPolite. Ilaptop yangu yandakaclaima paTax yandakatenga nemari yangu. Ndotogona kutokupa ndichaiposta apa neserial number yachona. Ndakaitenga kuMac kuNingirikenungu muno muBrisbane. I will post everything after this. Muone macitizens. Zvikanzi naPolite vanonzani vanadhika macriminals imbafa isusu mumba makabiwa macitizens. Ndo pakapera, ndo maperero akaita relationship yangu naPolite. Ndopandasiyana naye ndikabva ndamuti Polite chiona zvaungaita because inini I can't keep on helping you nemari yerent. I can't assist you on that. Ndo paakatanga kutatarika nenyaya dzemari dzerent, madhiridhiri anga asati abatana. Ndo mameseji andakaposta aya mamuchiona ndichisenderwa naDebefi wekupa mugodhi achiti Susan Polite asati abhadhara rent. Aigona kuita kana 3 months in arrears asati abhadhara rent. Ndo pandaimuti museve nemapapers because inini ndina ndiri guarantor. Saka vanga vakunetsa inini kuti ko munhu asati abhadhara rent and we were not talking because of zvinhu zvangu zvanga zvabiwa. Kurara naPolite ndairara naye neprotection. Andambovhera ndakarara naPolite without a condom. Ndakarara naPolite neprotection. Relationship yangu naye yese ende ndandisingambonyepi because ndakagara pasi na Felix Mshamboza ari kuCIO nataonga kayanga. Ndikati ndichitovaudza ndichi ari kuArmy because taiwirirana ndichiti munokwanisa here kubatsira Polite kana kumupa guchu kana chii. Zvikanzi togona kumubatsira vakatomuvigira guchu but hazvina kushanda. Polite akati ndoda unoitwa inonzi chii whatever enlargement, penile enlargement. Ndikamuti you can go but I don't think it's gonna work. Ndatozvipira kuti ina ndichada. Ndokusiyana kwandakaita naPolite. Ndarambana naPolite pandakauya kuZimbabwe. Sorry macitizens, I have to go back. Pandakauya kuZimbabwe pandaiuya kumameeting angu naJuly Moyo pepe. Ndichibva paoffice paJuly Moyo ndakasangana naWalter Chikwana anatembi. They were just walking, so they stopped me. We were friends, good friends. I do not want to lie. Good friends. I just want to be your friend. Unonzani because you know munhu ausi munhu wemuno, we can tell that you are not from here. Ndikati no, I'm from Australia. But tanga totaura nyaya. We exchanged numbers and we started talking. And that was it. Tikaita nhumbu dzedu nawo kuti I don't want to lie. Takarara tese tikaita brief moment kedu naChikwana. I'm not lying. Ndikaita nhumbu yangu tikazorambana zvedu. Hatina kumbonzi kuti hanzi ndinzi ndakafamba ndichinyenga varume vezanu kana kuti chii. Handina munhu andakambonyenga inini. Varume ava ndo vaitondinyenga nditsvagi varume inini. Anyway, ndakujamba ndakudzokera kunyaya dzangu dzezana ndichikudzai. Nyaya dzeequipment, nyaya dzeequipment. Saka Temba, I'm sorry, ndakudza nyaya dzeequipment. I'm trying to figure out ndaba panyaya dzekushurugwa katadzoka. Nyaya ndapiwa makeys ekuvhila naTemba muliswa. Macitizens ndaitofunga ndawanawo murume. Just like I'm just like your sister. Any other sister akangofanana nemi.
anenge kwete kuti ndaitsvaga murume wekuti ndakuda kuroorwa, no. Ukanzi ndokuda nemukomana, the next thing mukomana wekuti ndoda kukanda pakitchen. Hapana munhu asingadi kukandwa pakitchen, let's be honest. Ndikati ndopakatanga kuchinja magoalpost tadzoka kubva kushurugu kuti I'll make you my second wife. Ndobva enda kupati kwamaitongogara, but aenda kuvhila ndikafarira vhila. I moved in nefurniture yanga yatengwa naSibusiso yai. Togara kuvhila kwaTemba. Sibusiso then finds out. In fact, before that, I break up with Kambamura. Kambamura then went to office kwa Sibusiso. Akanoti because vana Kapuya, anonzi Fred Kapuya. Angari former mayor we Redcliffe. Ndova kwazomudza vakati iwe munhu uri kudanana naye uri kuzere kuti mukadzi wa moyo. Zvikanzi mukadzi wake zvikanzi mukadzi wa general vaiva kuona pa TV vaiva. General yo vaiva vatori nemwana nemunhu uyu. Pachishona zvinonzi munhu kana une mwana naye uri mukadzi wake. Saka uyu takabva tanga unetsana zvikanzi but Susan why uchidaro why usina undudzo kuti chi? Iwewe na SB nemwana uda ndikuadzisa here. Ndikati no SB has got no right. Kana ndatokura musoro ndikati no, he's got no right yekundiudza kuti ndodanana nani, who I should date. Saka patakarambana akabva aenda polite achinokumbira ruregerero kuMinistry of Foreign Affairs. Akasvika akanotaura naSibusiso achiti sorry because ndanamuintroduce kumwana wangu kuna Tende. Zvikanzi I'm sorry, it didn't work out. I just wanted to apologize for dating your wife. Sibusiso akatomuti inini ichi muri vana vadiki. Mashaiwa here munhu anokwanisa kugarisa pasi iwona Susan. Mutaurirane because your relationship you are young love. Isusu marriage akatomupa advice from what he told me. Ndakatomupa advice. Ndikatomuti gadzirisana itaurira naye. Angaenda unoita sorry. Back kuna Temba. Ndadanana na Temba uya. Temba andisa kuvhila kwekwe. Sibusiso senzo wopiwa mpanganyama. Susan, there are some people, there's something happening in politics. Pane munhu ari kuti ane maphotos emwana atendai. Ende kumba pressure yanyanya namatanda moyo. Ndiri patight. Iwewe wakatanga donana na Temba rini? Wamuva in na Temba zvinhu zvafamba sei? When did you meet Temba? Saka taicommunicate through Hopewell. Ndabva ndamuudza ndikati in fact aitofonera Sibusiso Hopewell. Utaura naye ndiripo. Indotaura naye. Because Sibusiso anga asingadi kucommunicate neni direct. Ndikati zvikanzi manje Temba wauri kuda uika. Iwona Temba mune ma-characters akada kufanana Susan. You need someone who is quiet. Someone who will tone you down. Because mese mune ma-short fuse. Mune ma-temper. Saka this relationship, I'm giving it 1 month. Anyway, actually, I'm giving it 1.5 months. Uchazonduza. Ndikatoti aiwa une jealousy wewe ona ndakadanana newe unombondisa kana kuafondilasi. Vatoseka Sibusiso zvikanzi mafila Temba usikumuziva. So the following day Hopo uyadzoka. Zvikaisus and there's something happening in politics. naSibusiso, I need you to do me a huge favor. I know Temba talks to madam vangu. Saka ndoda kuti utarise mufoni maTemba. Undiudze kuti vari kutaura nezvei naTemba. If you remember, pandanetsana naTemba maCitizens, pane nyaya yandakataura yenyaya yekuGMB yandaitaura ndichiti siuno
kusaidzwa naakusilia. Iwewo naakusilia muwirirani. Akumecha akaita matchmaker yako naTemba ndiya. Ndisibusiso. Ndakati shamwari, iwo kunzi kunyengana naLynette. Ndo paitwa breaking news kana na Jonathan Moyo achinyora kuti Lynette adanana na SB Moyo pa Twitter. Ndakati iwo wakafumurwa kunzi iwo kudanana na Lynette. Inini chirega ndizvinyengerwe muno muHarare. Mwana chengeta. Amai vanodisefa akakunyengwa. Kanzi Susan Temba uyu kausiyana naye. Ndakaita naro ma-citizens. He tried to warn me. I don't want to lie to you. Things moved quickly paya. Ndakafeel this. The first person that I told that I was pregnant was the SB for Temba. Ndakamudza ndikati ndaita nhumbu. Before Temba muridzi wenhumbu asati akuziva. Munhu ndakaudza pekutanga ndisibusiso because we were so close. Ndikati SB ndine nhumbu. Ndakahopo vakauya ndikati ndanoudza sibusiso tanzi ndine nhumbu. Ndopamufonera aripo asvika chef anzi ndine nhumbu. Zvikanzi Susan, une nhumbu yaTemba. Temba anorara kana nemusikana wake webasa. Ende mimba yaTemba unodii? Inini I don't want mwana wangu kuti adi ndizopedzera ndakuchengeta mwana waTemba inini nemari yangu. You can't do that. Ndo ndikati Temba ndakutofara kana nditori kuvhila kwaka ndikutofara. Saka ndiri pakati pekufara bye. Shamwari yangu uya wandakaenda naye kuceremony kwaTemba rufaro matsika tabva taenda kuAvondale. In fact, sorry, I have to go back. Temba ndobva ndaudza Terence Maudzi uyu aid waMarital. Ndobva ndafonera muzukuru ka. Ndikati Terry, I'm feeling funny. Kanzana Terry, if you are feeling funny, mbuya endai munotariswa. Ndopa ndakaenda ndikanotestwa kuLancet. Iya makaona ndakaisa paTwitter yaya ma-citizens. Zvikanzi nevanhu kuLancet wosodzoka na7 manheru. Ndakaenda svika kuna 3 zvikanzi ma-results anobuda after 3-4 hours the most. Ndobva ndamira. Ndobva ndaenda ndikanotora ma-results angu. Mari yandakashandisa kuenda kunobhadhara ma-tests ekuLancet. Imari yemwana wangu yatendai. Ndaenda ndanotariswa paya zvikanzi positive for pregnancy. I called Terence. Ndikati muzukuru ndine nhumbu. Zvikanzi shuwa here mbuya? Ndikati hanzi manje sekuru mavaudza here? Ndikati hanzi ndamuudza. I'm planning on bringing Temba for you. Kuti paachauya kuvhila, I will have sit down naye, we will have dinner and stuff and I'll break the news kwaari kuti ndimuudze kuti I'm now pregnant. Zvikanzi alright mbuya magona, thank you for honoring me mbuya, this means a lot. Inini I'll keep it to myself. Ndikandikumbira kuti uzvichengetedze because I want to tell him myself. Zvikanzi it's okay. Temba comes 2 days achiita quick step yake kumhanya iya. Zvikanzi naTemba, iwe Susan, unoita nhumbu yekuti unoudza nyika yese kuti une nhumbu. But inini baba venhumbu handizivi. Wakamitiswa naTerence here. What's going on? Mufamily group medu mune noise. Mary ari kupenga uko. Mary ari kutoti Temba amitisa hure raSB. Amitisa hure. Une nhumbu here zveshuwa. Ndabva ndabudisa ma-results angu ekuLancet. Ndabva ndamuratidza. Ndikati, you know what, I'm so sorry. Ndakati ndiudze muzukuru, but you've shown akazvinonzi udza muzukuru. Saka ndakafonera muzukuru ndichiudza muzukuru kuti ndane nhumbu. But I was planning on telling you over dinner. So we sat down and we talked about it. Zvikanzi, it's okay mwana wangu ndomuda. So anyway, rega tidi ndauda kusimbisa mwana wangu naTemba bye. Tabva tasimbisa sabhuku yedu. Saka waenda ku-ultrasound. Ndikati no, handisati ndangoita inonzi blood test. Ndakaitwa blood test ndoitwa urine test. Yanga iri urine here. I think I did both. Ndakaita blood neurine. It was blood and urine, I remember. Because vaiti urine inokurumidza, whereas blood takes time. Ndakaitwa both. Because I wanted to make sure. Zvikanzi naTemba paya. Anyway,
inini handina basa. Masisters angu akutoti yesiyana nehure, ritomboita tomboride hure iroro. But inini I need to tell you something. Inini manje inini ndokuda. Family yese chiro ikati iwa haikude, but inini kana ndichikuda inini ga. Apana zvaunokwanisa kukuita. Ndikati okay, you know. And zacha zvekuti kwese kwandani chingoenda ka ndichingoabuswa, ndichirejectwa, ndichiabuswa, ndichishandiswa, ndichidii. Ndikati at least unenge usingaoni kuti munhu ari kutokutsvinyira. Now that I'm getting therapy, ndinochitoona kuti ndaitotsvinyirwa ndichishandiswa. Ndikatoti Temba anondida paya. Saka Temba aiuya every Wednesday, Friday, orara neni, oenda. Saka ndobva taenda ku-ultrasound. Mapicture ndakakutumira yaya ane ma-ultrasound aya. I went for my first ultrasound. My first ultrasound ndakaenda ndega. Ndakaenda nemwana wangu nehanzvadzi yangu. Ndobva ndazoenda the other ultrasound. Temba anozviziva. They said we had twins. Zvinhu zvokuti ndandisingadi kuzotaura paplatform pazere vanhu. I just felt, and I even spoke one of Temba's friends. I don't want to mention him by name because anotanga kurwisana again. I lost my stress yakaitika kuti iri kuZimbabwe. I lost my other child. Ndadzoka pandakasvika kuno Australia, the first thing that they did, I was sent to Royal Brisbane for Women's Hospital kunotariswa. The first thing that I did pandakasvika muno muAustralia, because I was feeling sick, ndikanoita matoxicology report angu zvese everything. Kuende kuti ndichiziva manje kuti mimba yangu yanga yakura zvakaita sei, because ndasinga chazivi manje kuti am I still, because I wanted, honestly, after zvanga zvaitika zvazvo ndaida kutobvisa. Ndozvipa stress, rega ndingosiyana nazvo. I don't think we are meant to be together. Not together as such, but co-parenting yacho chatindinetsa. Saka ndakabva ndaenda ku-ultrasound and anyway ndamhanya. Ndakaenda ku-ultrasound yekuno kunchazokudzai pamberi apa. I won't forget. Saka ndobva Temba waya taramba chidanana paipai. So before I went to Dubai, mwana wangu anga ne birthday musa 28 October. Aite na 4 years. Temba ndobva ati ndikati mwana wangu loves my elephants, Tendai. He loves the lions. Tendai asati akambona ireu lion. Saka the best birthday present that you can ever give to my son is for you to send us kunoona ma lions. In fact, I wanted to go to Victoria Falls. I wanted to take him to Victoria Falls. Zvikanzi aiwa, next door kuPlaza kwedu pane panonzi pamatemera. Pane ma lions aripo. Saka inini I'm going to ask my farm manager Murungu. Farm manager wake ndichakusenderai mavideo ndinawo nemafoto. Farm manager wangu is going to take you nemwana woenda naye kubirthday. Zveshuwa takatenga keke redu pacafe nash nemwana wangu. Moyo didn't know. Sibusiso. Takaenda nemwana wangu ku farm kwa Temba. Because ipapa ne communication breakdown kata iyanga kuzama kwaavoida plus and I was going along. So go and text a message per WhatsApp. Can you please keep a low profile? Kwa uri ko kutsvage. Ndakati ko how did you know? Susan tinopika signal. Yefona ameno chiri pa UCT paipai chinogadiwa HPP center ameno HCC ameno andisive wait for it. Saka tinopika signal. What are you doing kufarm kwa Temba? Urikuitei ikoko? Ndakati avasigaukentru, I'm enjoying life. Anzaiwa. Usadaro. Ndomu audaro Susan. Listen kana tichikuudza kuti it's not safe for you. They tried to warn me, and ndinakuzviona. He tried, kana ari samoyo, he tried. He sent vanhu after vanhu ku apartment kwandaigara naTemba. And pane zviri kuitika politics haungambozvinzwisisi. There are some people who are after me
If these people come for me, they'll come for you and that little boy. Unokwanisa here kutaura neembassy yako kuti vakufly out vakubudise. Ndakati embassy they can't get me out because vakandipa nhamba yemukadzi angachita maflights. Pane mukadzi aita maflights time iyoyo yekudzokera kuAustralia. So we tried to book a flight yekuti tidzoke pana December. But takashaiwa mandege. Zvavo zvavaita anzi kuti anga asina mari inhema dzega that I had money. Hapana munhu anosumudza bhegi muno munyika achienda kuholiday achizoti haana mari yekudzoka azviitwe. Kana dei ndisina mari yendege ka. Nyika ya my country, Australia is a very rich country. Then I would present myself at the embassy and say, you know, the honorable ambassador. Andina mari yendege. Nditengerei ticket. Vainditengera ticket ve Australian embassy wandidzosa kumba. Nemwana wese ndichifamba nemwana wavo uyu. Anything for the kids, Australian government, ita cater for. Avanonoki. Because vanoda ma-citizens avo. Sibusiso ari kundipusha, Susan, tsvaga flight udzokere kumba. Tsvaga flight udzokere kumba, Susan. It's not safe. Angotumira vanhu. Dzokera, Susan. Apa inini ndiketemba ari kuuya akachindudza ma-sweet nothings. Ndo pataenda kuDubai. Ndaenda kuDubai nemwana wangu for holiday. In fact, before that, ndakaenda paAvondale. Ndine mukadzi uyo, shamwari yangu ndakaenda naye. Mukadzi waFarai Matsika. Ndakuti waFarai wanyasha Matsika. Tiri paAvondale pamashops. Rufaro. Tasangana na vamusani. Vamusani vaya vamakaona mapicture aya ndakatorwa aya. Taondesangana yes wakadi. Saka Rufaro anga nemota yemurume wake. Saka vamusani ndofika this is a nice car chichi vakutotaura papa. In fact takapaka pavaida kupaka. Saka vaida kuti timuvhe. Tikati isati tikuzomuvha. Ndiani kweyada kuti muvhe samunomu yeyu munomu Harare. Ati muvhe iye ngaamuvhe. Zvikanzi shefu ada kumuvha. Tikati ndi shefu apikowo zvikanzi vamusani. Saka Rufaro akabva vagoogla. Zvikai Susan mira titarise musani that name sounds familiar. Saka vaya vakabva vauya kuzotimhoresa. Zvikanzi hi girls, how are you? Zvikanzi aindonzi mai Matsika. Uyu anonzi Susan. Zvikanzi zvikanzi indonzi mai Matsika married. Uyu anonzi Susan. Zvikanzi hi Susan, saka iwe ndiwo usina kuroorwa here? Ndikati handina kuroorwa. Mimba yasabhuku yanga yani ndofunga 2 months. Zvikanzi 6 weeks. I was around the 6 week mark. 6 weeks, 6 to 8. Zvikanzi saka Susan, unoita nezvei? Ndikati inini ame philanthropist ndakauya ndokugara kuAustralia. Saka ndakauya kuita giveaway donations. Zvikanzi you are that girl. I heard about you. I've been looking for you. Ndakanzwa kuti waitsvaga help reconsignment rako riri kuBeira namushamboza. But mushamboza anga kanditi chii? Ndimupe uya mushamboza wandakudzai kuti ndaiconfida naye ndichimuti mushamboza ipai polite kambamura guchu because haasi kundi zvinhu hazvisi kuita mubedroom. Zvikanzi mushamboza akanditi unzai 30,000 kana muchida kuti kulinkei nemunhu iyeye. Saka I'm happy kuti ndasangana newe. Because ndoda kuti utibatsirewo pane mission hospital, Karanda mission, chichi. Ndikada paKaranda apa. Actually Karanda ndandatoisiya because Karanda ine madonors akawanda. Ndozvandakavaita. Ndikati but I have some equipment yanga yakachengetwa namukuhlani iri kustorage. I can see chandisina kudonata ipapo, but I have to let my embassy know first kuti ndiri kukupai chakati. Because I cannot just give you without letting embassy yangu know kuti pazvinhu zvasara zvazvo ndakuda kupa nini. Izvi because nendichitira kwandakazvitora. Zvikanzi it's okay navamusani vaiva. Saka muri kuita sei? Zvikanzi naRufaro handei kumba kwangu. Vivha ari kugara kuapartment yangu. Inini ndine apartment yangu chichi akuita my husband knows you. Zvikanzi okay handei. Ndobva taenda navamusani vaiva kumba kwaTemba. Kuri kunzi dai vakasanganikwa vari mumba maTemba vairohwa. Pasaenda navamusani vaiva kumba kwaTemba kwe. Tasvika kwakuya hapana iri kurova ndikati vakomana Temba akasvika vamusani vari pano Rufaro tinorohwa tikafa. Zvikanzi just calm down soon mani muno muHarare. Hamuitwe dzungu iroro Temba ambouya. Iwo what you can do enda kuupstairs unotora video. Ti Temba I miss you, I love you, where are you? Ndo mavideo aya maiona aya.
Tikati it works. Saka ndakabva naenda upstairs ndakanotora video ndikati I miss you mama twins uyai kumba chichi iya ndaiti ndakusuwa iye. Ndaida kutoziva kuti ari kupi Temba kuti asasvike kumba uyu munhu ariko kumba uyu angaunzwa naRufaro. Baba vaya vasvika takutotaura tikanzi let's discuss business. Saka inini ndikuda equipment. Unokwanisa here kuzondikana wadzokera kuAustralia unditsvagirewo equipment yekuti ndibatsire community yangu. Tikati inini madonations angu haiendechi through government. Anoenda through mission hospitals. Protocol, because we so educated me in your protocol. Actually, protocol states that panofana kunge pana chief, pana councillor, kana MP wemu area imomo, kana minister, that is ukakwanisa kuwana one. Ndikati okay. Saka that's what happened. Saka after ningirikina pepe. Piwa sorry, I'm getting mixed up now. After ndavaudza the order of donations angu zvanofana kuitwa. Zvikanzi no, it's okay. Saka girls muri kuita sei nhasi? Handi indogara padhuze nepanapa. Come, let's go, I'll show you where I live. Baba vaya takabva tena navo kumba kwavo kavondewa. I don't want to lie to you, my citizens. Takaenda kumba kwa Musani. Inini? Na Elano uya wandaikudza kuti anga achirara naTemba uya. Musikana wandakaposta. Kana muchiona pana ndakapfeka jean re-white netop ye-pink. Musikana anga akapfeka dress re-white. Dress rangu randakatenga kuForever New anga akatopfekawo futi. Iye, ndobva taenda kwava Musani, kumba kwava Musani. Ndobva tanoona kumba kwa Musani. Ndobva tadzoka. Takasvika kuya zvikanzi naRufaro soon. Nozoti Temba is treating you so bad. So what you can do panapa switch vana. Baba vaka mudhara zvake, but unengo at least unengo uchizoti chimudhara chako. And because chakafuta hapana kwachinomboenda chimudhara ichi. Icho chechitoti chawana nice. Kati Rufaro Temba unonyatsomuziva kanzi Susan, because ndaigara ndichichema every day. I was depressed ndine nhumbu. I don't want to lie. I was so depressed. Even when I came kuno Australia, I failed mental health assessment yainoitwa nevanhu nenhumbu yaiya. I failed that test yaiya. Mino inonzi chia, mino vakadzidza kuti darika. I failed that exam. Not exam, inonzi that test iyoye. Mino PV score whatever iyoye. I actually got help from my midwife nekumata hospital kwandairapwa. Ndobva tatanga kutaura paipaina vamusani vaivai vakati saka patakasvika kwamusani kwangu kune tsvina isingaiti. Ndikati Rufaro zvikai Susan, tora mamaids ako, tora mamaids ari kumba kwako vauye vaclean kunoko. Vamusani vakati inini I'm inviting you girls for a sleepover. Zvikana Rufaro manje I can't do a sleepover because ndiri mukadzi womunhu. Iwe Sue nemusikana uyu kaElano kaikai endai kwavamusani uko. Vamusani hapana zvavanombokuita, vachimudhara hapana zvazvinombokuita. Takaenda kusleepover kwavamusani. Ladies and gentlemen, tasvika kwamusani nguya kuya. Vamusani vakabva vagara kanzi kubedroom kwavo upstairs. Kanzi this is my house. Vasikana vangu vakutocleana paipai. Okay, sure. Vakutocleana. Zvikanzi maite henyu ndosaka zvichinzi mumba munotongoda chimukadzi. Magona makutocleana sure. Wanga uri kupi nguva yese yeshuwa ende ndazvibatira. Saka ndikati manje my birthday is coming up soon. Matibata tichida kuenda out kubirthday. Ndo pamakaona vamusani vakatipa 10,000 ndichaiposta mari iyoyo navamusani vacho. Zvikanzi birthday rako is coming soon. Mari ndo mari yaizama kusipinyiwa nevanhu vezanu vaiva vachiti hanzi ndakapiwa mari yeequipment navamusani inini. Yanga isiri mari yeequipment. It was mari yavakandipa vamusani kuti inini ndidye, ndiende kuholiday, ndi-enjoy kuSouth Africa, of which I didn't go to South Africa because moyo akatiendesa kuDubai nemwana wangu, which was our last vacation yaanga atiendesa. Vamusani vaya zvikana vamusani takaenda, in fact takarara kwa vamusani handidi kunyeperai. Vamusani vakarara vakapfeka jean ravo, jean short yavo.
hatina kana he didn't even kana kadho chaiyo vakarara vakatarisa mudenga. Ini zvakatondinetsawo kuti kubaba ava inini navamusani naelano takarara pabhedhi 1 nemwana wangu ati zvina zvisi zvekunyepa. Aiwa tendai hapa siripo paakaenda. Tendai akasara kumba nemusikana webasa because tendai akauya tendai akauya vasikana vapo vakaklina ndobva vadzokera kumba nemwana because ndakati mwana womunhu ngadzokere kumba. Vatadzokera nemwana ini ndobva ndasara inini naelano navamusani ndobva tarara kumba kwavamusani. Ini ndanga ndiri apa vamusani apa. In fact vamusani vanga vari kuedge kwemubhedha uku ini ndiri pakati elano ari kusaidi uku ndobva tarara kumba kwavamusani. Tese tanga takapfeka zvenyuma citizen. Vamusani vakatanga kuti inini ndine cancer, ndine prostate cancer. Kana makamboona ndichinyora ndichiti vamusani vati vane prostate cancer. Vamusani vakati vane prostate cancer. Vatanga kutiratidza mamedication avo. Ndichakuratidzai machatsi avakanditumira. Vakati my brother Christopher Mutsvangwa ari kuorganize izvezvi kuti inini ndiende kuChina kunoitwa zveChinese medicine chichichi. Vamusani havagoni kuzvipisika. Vamusani vakafuta zvekuti patakaklina zvinhu vasikana vangu pavaiklina mumba mavo vaisangana nematrouser anga ane poo. Vamusani vakati ndinoita accident dzimwe nguva kana ndiri kupolitibhiro ndinotomhanya because havakwanisi kuona kuzviklina vachiona kumashure kwese ukuku. Saka vaiuya kumba tikatovahoza naelano ndikati elano usaseke because inini have looked after chemberi. Saka hazvinyadzisi zviende. Ndakabva ndatoswicha ndatopfeka fesi yangu yebasa. Tikatovagezisa vamusani paipai. Mudha ndikatomudza ndikati vamusani varwara. Taenda kwavamusani nhasi because Mudha was one of my recipients. Akanditi ko muri kupi because madhezi yandaifambira nyaya dzemadonations angu. Ndikati tatiri kwavamusani vedu vevamusani vari unga vachizvitirapo. Saka tatovabatsira tikavagesa. Akatoseka akati mavagesa muri kuvagesa madhoti vamusani. Ndikati aiwa it was an accident hazvisekani musavadaro. Vamusani vaya vakabva vaenda I think idi yanga nefunction yanga nayo. Saka vamusani ndakavaudza ndikati ini ndakakura ndichirerwa kwamunangapi. Zvikanzi I need to go and see the president. Tivaudza kuti ndasangana newe. Saka ndiri kwavamusani mwana wamunangagwa anonzi Chido akafona. Zvikanzi navamusani mwana uyu ari very corrupt. Ane corruption isingaiti. Every time anogara achingofona achitada undoona. Kumazowe uko vapedza kutora zvinhu and isusu we are not happy. Nezviri kuitwa nani naED. Ndikati okay bye. Saka ndakabva ndaudza Hopewo paakauya kumba kwangu. Ndikati can you tell Sibusiso kuti ndakanyengwa navamusani. Saka tati necode name yavo vamusani taivati Bindura. Sibusiso akati Bindura. Saka taimuti Bindura tasingashandisi zita rake. Zvikanzi Bindura akunyenga Bindura ndomuziva Bindura ane mari zviyo. Seka Bindura ngatokuendesa kana kuParis nemwana wangu achitoseka ake. Kanzi iye munhu iye ndo type yako kwete yana Temba. Because iona Temba mune macharacters akafanana achitoseka ake pepe. Zvikanzi saka hanzi china Bindura. Ndikati hapana angofarirawo musikana akanaka. Zvikanzi that's good but harwari here Bindura. Ndikati Bindura takatomugezesa chichi bhatanga kutoseka. Akandifonera chichanza uye bhatanga kutoseka ake. Zvikanzi ashanza Hopewo. Zvikanzi saka muri kutogeza vamusani. Saka 10,000 US makapiwa makatoipiwa because makageza mupupu yavamusani kemi bhatanga kuseka. Ndikati one I actually helped him because he had spoiled himself and vanga vakuru. Kuti it felt like a fart but it was not a fart. And he was so embarrassed about it. Ndikati but no, you don't have to be embarrassed. Tika clean up elana akatanga kuwacha mabrugu ava yanga nedodo. Ndova awacha. Ndova haya ndichibatsirana nevasikana ocleana kitchen kwakwe. Ndo pakauya anonzi PG. Ndinawo mapicture ake. PG uya paya. Inini vamusana PG ndaivaziva akavaizviziva kuti inini ndine mwana nani naSB. Vamusani vanga vasingazivi. PG vakuudza vamusani zvikanzi vamusani musikana wamunaye uyu muri kuzviziva here kuti ndibhebhi mama wani wamoyo. Zvikanzi zvikanzi mudhara makatobata bhebhi remunhu pavapa kana munhu ane mwana naye kazvorewo kuti mukadzi wake.
Zvikanzi navamusani aiwa, are you serious? Because he was in the army. Zvikanzi Susan, protocol forbids me, hazvibvumidzwe kuti nini ndidanane nemukadzi anga akanyengwa nashefu vangu. Saka zvatatoita zvazviti unondivengesana naSB, maiwe. Saka pananga ndiri uyu paakaziva kuti ndanyengwa navamusani akati Susan, I need you to do me a huge favor. Ndikati what is it baba tendi? Zvikanzi vana musani vaihang out naparents chiri. Saka ndoda kuti undiitirewo a big favor. Can you ask him, find a way yekuti uvabvunze how his relationship nana parents yanga yakamira sei, because I understand they used to hang out ku China. Kunonzi apa pakona wanoza kune Gava restaurant, Chinese restaurant, ndakanganwa kuti inonzi chii, kuna samtoko ku ndakanganwa iyo China Garden ameno ndochi iyo iri opposite iri pakona. So I'm Zimbabwe, I think you know Pandukusa Marital. Zvikanzi ndikumbira kuti udi unditarisire, just dig as much as you can for me, because I need to find out kuti what was their relationship. We're trying to figure it out kuti who might have, done things to parents, who betrayed parents. Okay. So I then saka vamusani vaingolamenta, before vasati vaziva kuti inini nani naSB there's something. And ndakarwadziwa stereki because the parents was my good friend. We used to hang out test. And they used to hang out vese pa restaurant pa Chinese ramen ndo China Garden ramen. Pa restaurant ye Chinese ya padhuze nepagava pakona. And okay. And what is his relationship? Ndikati vanditi vada ndonona ED because of ndakavati inini ndosivana naED, saka vakatoda na ED. Saka varoda ndonona ED kuti vaitei, kana wavaudza kuti iwe unozana naED wavaudza everything. Ndikati ndangovati ndakagara kwamunangago. Zvikanzi okay, don't trust him too much. Zvikanzi ngavakudza kuti vaiita hangout nani. Pakataura kuti aita hangout ivo. There was about 7 of them. Nana kazembe vachiita malunch avo ikoko ku that restaurant iri pakona iyoyo China Garden ameno inonzi iyoyo. Zvikanzi okay, thank you, it's little but it's helpful, but thank you. Ndo zvakaita. Ndikati no, it's okay. Saka mari yakupa ari kutofunga, iye ari kutofunga kuti you can take my baby mama just like that. Ndikati tatodiwa patown chitoseka paipai. Vamusani vakatipa Lexus. Ndichaiposta nemwana wavo. Kamwana wangu will be driving you. If you don't want a driver, you can have the Lexus. Mota, vamusani. Zvikanzi nasibusisa usabate mota zavamusani, siyana nazvo. It's got nothing to do with you, just leave those things. You don't need those material things. Vamusani ndopo vakazondiinvita. Funga vanga vaudzwa manje mafaira nanamuda. Vaudzwa unzi munhu uyu munhu waSB usati don't think about it. Saka vanga vakupanika manje. Zvikanzi aiwa SB ndishefu vangu aiwa zviite Susan. Ndakati aiwa kana mwana hasi waSB akakudza kuti mwana ndi waSB ndiyandova ndavaburisira birth certificate riya rakanzi Hemish. Zvikanzi aiwa Susan, kuinga wani zviri kunzi mwana ndi waSB. Ndikati aiwa mwana ndi waHemish, can you don't listen to people. Zvikanzi but I can't be with you anymore. I don't think ka relationship katachida kuita kaikai kanobudirira. Saka I wanted to go to Dubai for my birthday. In fact, baba mwana wangu akati, you know what, holiday, because we were talking behind the scenes nomwe munhu andikuda kutaura zita rake. Because I want to go for holidays. Todoenda kuDubai nemwana. Zvikanzi alright, imari, work it out and tell me kuti imari. Moyo akatuma munhu yeye ndiye akabhadhara mari yangu yeholiday yangu yaiita ngetemba ndiye andiendesa kuDubai nemwana wangu. Yakabhadharwa naSB mari yaiya zvenyima citizens. Tikakwidzwa ndege yangu Emirates zvakanaka because we were debating ndichitomuti aiwa isusu hatitombona basa nebusiness class. Tinotopinda mueconomy because it's only 7 hours padhuza. Asi data tichienda kuAustralia unotipinza mubusiness class.
mabusiness class yese amaiona ndichifamba aibhadharwa naSB because inini handaimboafoda kuwana mari yekutambisa ndichirasa mari zvakadaro. I've got better things to worry about. I've got philanthropy to think of. I always think of the next person who is sitting next to me. Saka ndobva atibhadharira holiday here. Takaenda kuDubai. Ndobva tagara kuHyatt Regency kuDubai. Tiri kuya ndobva SB yatumira munhu kuhotel kwatanga tigara. Zvikanzi this person is going to show you around. Achitotaridza kuti izvi SB owns iyo. I have got all the addresses. Munhu iye akatipa tour in Dubai. Temba ndopa akazoteera Temba akatevera that same day. Muswata akatevera the following day. Akazosvika ari manheru. Asvika ndobva anditi send me your address yekuhotel kwauri kugara. Pandakabva kuZimbabwe nasa ndataura naTemba in like 3 weeks. After kubvira pandakangoziva kuti ndine nhumbu, Temba ndakangomona ka1. Ndobva auya Temba kuhotel kwandanga ndiri. Ende munoziva kuti nenhumbu ka unenge une emotions, unenge usiri iwewe. Ndobva auya paya and I was lonely nenhumbu iya. Ndatanga kumuradza maultrasound aya. Aitaura kuti maultrasound takamaona chichi zveshuwa akamaona. I don't have anything to hide. Ndamuradza maultrasound aya amaona. Temba uya andidya paya. Apedza kundidya makuseni, shamwari yangu Cynthia aishanda pahotel ipapo. Saka Cynthia aimboita mabookings, aisha mabookings evanhu ma-VVIP ekuZimbabwe. Saka banditi Susan ndikati I'm here, ndikanzi in Dubai, ndikati but I'm with Temba. Ndikanzi oh wow, let me come and see Temba. I've got so much respect for Temba as a legislator. Saka akabva auya akatanga kudii kutotaura naTemba politics chichi achitoti ini ndoda kurima, I want to do farming. Ndikatomuti Temba is the person to talk to kana unodaita zvefarming. Temba ndopa akatanga ndo mafoto aya ndakamutora aitanga kutaura aya. Pamakaona mwana wangu akagwadama muhotel. Hotel yekuDubai inobhadharwa naTemba yakabhadharwa neni. Ndakashandisa card rangu, my Mastercard rekuno kuAustralia to pay for my Dubai, holiday vacation ye hotel room. I used my card and I kept the cash yatanga tinayo my US dollars. Nemwana wangu. Ndobva taita holiday yedu, vacation yedu nemwana wangu. Temba angasina mari kuDubai. Temba would come and eat breakfast ku hotel room yedu. Isusu we were being catered for because pane munhu anga organizwa namoyo. Ukumoya aibudza vamwe vanhu kuti I'm not talking to Susan, I'm not aitaura neni. Anga organize someone aiti iye mukomana uyo ndandikudza iwe akatipa tour yake ndinadzo namba dzake nanhasi. Iye mukomana iye ndiye akatipa mamwe madirhams akati zvikanzi chiendai for shopping. Takashopa nemwana wangu zvikazitengera mwana zvinhu because tenda yanga atina 4. Zvikanzi mutengere zvinhu zvesize 6 because ukamutengera zvinhu zvesize 4 anoita grow out of things. Ndikati handiri kutoshandisa chii. Zvikanzi wopewo wamuti chii naSB. Ndikati handangomuti chii, ndiri kuspenda mari yekwa yekwamusani. Zvikanzi I don't tell vafana ava too much because vanhu vandakatanga kuzivana navo manje. Takatenga nemwana wangu. Ndasingazivi kuti that was goodbye. Ndakamutengera wardrobe yaari kupfeka izvozvo yakasiya yatengwa nababa wake. Ndikatengera mwana wangu hembe paya tikatenga tikashopa zvaitoshura zveshuwa. Takashopa tikaneta. Ndikatosendera mudha mapicture ndichitenga ndichitofayirawo ndichiti pedu wehona iwe shopping but anaumudza kuti ndiani ari kutenga. Ndobva tadzoka kubva kuDubai kwakwe. Tichidzoka moyo anga ne trip yekuenda kuVic Falls holiday nemukadzi wake nevana vake vakomana. Ndobva zvikanzi zvoni anga namedhiko ake anga sekuru kaJese. Zvikanzi you know what, anyway mirai ndidzoke kumashure. Anga namedhiko ake. Ndobva pasaka patakadzoka he was not feeling well. Zvekuti anzi akafa nekidney failure. Let me tell you something. Pandakatanga kudana naSibusiso anga kidney problems. Sibusiso paakaenda paakanzi arwara paya the first time
chinzi moyo arwara yaita kidney failure ine madzadze. I spoke to him, ndakamubvunza kuti what really, I actually flew to Zimbabwe that same time handichazivi zvangu madates, but today kwainzi immigration yangu yakwanisa kundiburitsira tota timeline ndikupostire apa. I flew kuZimbabwe nemwana wangu because I panicked. Ndikatonyepa kubasa kwangu ndichiti ndoda. In fact ndaunyepa ipapo ndakati ndoda kuenda kunoona baba emwana wangu. Ndakavaudza. Ndikati he is in hospital ndoda kuenda kunomuona. Because I couldn't concentrate on kana une mwana wemunhu uno that bond yeah it's aisi bond yekuti munosiyana zvekutadza kuita caring for each other. Ndo zvakaitika ipapo. Zvikanzi I was poisoned, my sweetheart. But I'm still trying to think who would do that to me. Yes, he was sick. Anga ane health issues ake, but zvakawedzera. Ndikatoti, okay, zvikanzi you need to be careful out there. Ndopatanga ndi zvikanzi I need to educate you. Pana anonzi ma-extraterritorial assignments anoitwa negovernment. If anything happens to me, my last days, I want you to tell the world everything. Don't leave anything. Even inepai kudyisa mboro yake munangagwa nyatsopataura kuti akapinda neni mujeep. Madays amunangagwa yayo ndafunda tinatoikangarwa nyaya yekudyiswa mboro iyoyo. Aindidyisa chinhu chake munangagwa mumota. Ndichitomuruma ndisingazivi mufunge ndine 15 years. I didn't know kuti blow job yacho inopiwa sei. Chinzi hazvisiri zvauri kuita izvi ndikudzidzise. Because I want you to tell the world everything. Don't leave anything. But he was hopeful that I would make it back home nemwana ku Australia. And if anything happens, you know what to do. Ndo zvandakanyora pepa nchitaka nditi you know what to do. This is what I meant. Nyaya yangu yekuti yeabuse yangu inyaya inotozikamwa musystem, haisi nyaya yekuti inyaya yamatanga kuziva imi ma-citizens nasi. Inyaya inotozikamwa a long time. Inini, they can kill me zvavo. They can send people to kill me if they are successful, because it's not easy to you don't mess with the Australians when it comes to their territory. But if they succeed, ndizvo but ndozoti ndafa ndataura chokwadi changu. And ndichatye kufa. He killed me at 15. I'm not scared of dying. Kana vachida kuuraya ngavauraya, I don't care. Ndinongofa. Hapana munhu anorarama forever. That man destroyed me. He destroyed the way I make my relationships nevanhu. He destroyed my even trust nevanhu. Kubatsira vanhu, it's not kuti ine ndichibatsira because ndikuda kuonererwa, but because ine ndichifila kuti inini ndakashandiswa kuti ndibatsirwe. I don't want people to go through what I went through. I'm not a bad person. Zvavanenge vachinyora achida kunditi aida kunditi slut echi. Vese vana July moyo veve. Vanozviziva, hapana munhu asingazvizive kuti munhu angagwa ndirepa ipapo, vanozviziva. Ask anyone mukwekwe kuti hapana here nyaya yaSusan namunanga kungoti vanhu vanenge vasingadi kuzvitaura havo because vanenge vachitya victimization kana kuurayiwa. But he is not a saint. He is not who you people think he is. That man. Musikana wake accountant uyo akanzi naFreni akapuya, former mayor. Zvikanzi makapona nepaburire tsono mbuya, because ainditi mbuya ka, because anowirirana namukuhlani. Saka mukuhlani ainditi mbuya. And mbuya makapona nepaburire tsono kuzadzwa chirwere. Siku akarwara akapushwa nebhara paTowood. Adhampiwa namunangagwa mupa AIDS. Hanzi tisu takatozoenda tikanokumbira munangagwa kuti muoneiwo mwana uyu aikudai chef. Mungadaro mwana. Kwai ndopa akazorapiswa. Otherwise aitoda kuti afe. Saka vanakapuya kuti nditi Susan, una mwari wako zveshuwa, une chokwadi kuti hauna chirwere iwewe, hauna uzadziwa.
ukapona kuna munhu angagopona futi kuna moyo. Ndikati hakuna moyo, zvikanzi moyo was a gentleman kana anga akakuudza kuti ane chirwere. Uyo anga asina mboa. Never told me. Pane musikana waidanana naye wokukwekwe hai. Mwana iye anga she was a minor. Mwana iye akafa mudenga denga. Ndobabhadhara ma expenses ake ese. Funeral expenses paid for everything. And they're good at that. Zvese zvekunzi anzi moyo afa neCOVID chichichi. Mastatements ayaya. Munhu angagwa haana munhu waanoti kana akuvenga unofa usina body viewing. Mapictures I circulated the other day vachitanzi mapicture angu evagina yangu. I've never sent my pictures of my vagina to anyone. I've never had an STD in my life. My healthcare record ndinaro munomu hauzvari usina. Inini kana ndinayo siki ndokuudza kuti hai ndakamboita siki. Handisati ndakamboita siki inini. The least that I've had is thrush. Handisati ndakamboita siki. Handina. Ende thrush yandakatoita ndaipfeka ma-undies ayaya asiri cotton ayaya. Not kuti ndakanzi ndaita sick because ndarwadza sexual transmitted infection. My politician now, I know them all. He's not fit to be presidential material. And I'm not the only one. That's the thing. I'm not the only one. Vakawanda. It's just kungoti coup yakaitika, but they wanted to arrest him. Because vaiti inini ndaitozvizo ndikataura inini vamwe vanouya vakawanda. I'm not the only one. Pane mumwe aitotaurwa nema-aid achinzi mwana iye anga akanaka. Mwana iye akangotanga kurwara nzino pamudhamba. Mwana iye akafa muHarare. Vamwe vanoponera kuna Wilkins Hospital. So those people, they're not who you think they are. When you see papa ndichinyora papa ndichiti street theater. Handisi kunyora kuti because I'm speaking from a place of hatred, hysteric. Ndikunyora because vana vandinovasiva. I know these people in and out. Vanenge vachisenda ma-message ku-inbox kwangu. Kusenderwa Mossad. Kuti ikuuraye, ukusenderwa chichi. Ina nditye kufa. Handitye ma-citizens. Handisi munhu asina urongeka. My kids havana vangu havafe vakatambura. Chero pakanzi hapana munhu anoda kutora vana vangu. Government yangu inotora vana vangu, yochengeta vana vangu. But nhasi ndazvitaura, baba vaiva vakandirepa, vakandiabuse. It's a very young age. Two days before Moyo asati afa. There are some people who are after me. These people come for me. They'll come for you and that little boy. It was like an SOS. Susan, can you please get hold of your embassy? Because I won't be able to protect you. I tried to flight, but I couldn't get one. A week after Baba Imanong was shake, I started seeing some Jesus Angashtora to Chukadi. So it was trying to warn me, but in I couldn't see it. Musuwa were breaking news I can limit. Akatumira Susan, Dukumbirao. I need you to cooperate with me. Can you please not comment anything? I know because pana journalist is one picture man. The pressure is too much. They stopped me by airport.
They stopped me under pretext yekuti vari kuda statement yeku White City Stadium. After vanga detain without a charge. Ndina munhu andina crime yandakambocommit. I don't have a criminal record. I'm not a criminal. I might be misunderstood, but I'm not a criminal. Vakandimisa pa-airport. Ndikafonera sister yangu kuti vandimisa pa-airport dzokai Lillian. Ndobva auya zvikanzi tikuda statement yezveku-White City. In fact, havana kudaro pekutanga. Vakati we need you because pane zvinhu zvavangoshinyora paTwitter. We need you. Ende vainyatsozviziva kuti kuti nini I needed to live with my son and we were grieving. Vaizviziva kuti tikuchema and vane system inozviziva kuti mwana wangu uyu mwana waSBMO. It's not a secret, my citizens. Musanyeperwe. Zvivanenge vada kundiita kuti hanzi munhu haazivi baba vemwana wake. I know baba vemwana wangu inini. I know uyu mwana waTemba uyu wandakazvara uyu. Ndakatanga kurarana Temba. On my second day of my period, I think ndakakudza ndasingambonyepi pepa. And ndina kusvika ndiconceive and ndiite positive for pregnancy and ndina munhu even but ndina munhu ndakambonyengana naye kunze kwaTemba. I'm happy kuita DNA naTemba. Temba anoudza vanhu kuti nini ndinoramba kuita DNA. How do you do my DNAs nemukadzi wanenge wakabloka? Temba Mniswa has never contributed anything. Mwana wake. Mwana wa Temba angachiraramiswa neCenterlink. Muneza inonzi BIM. It's equivalent to BIM because ndandisingakwanisi kuenda kubasa before. Because I had to look after mwana. Chichengeta nichitambudzika nemwana. Uku mwana wangu anenge achida kubhadharirwa mari yeschool fees. Vandimisa ku-airport. Zvikanzi zviri kunziwo uda kuclaima estate yeSBMO. Ndikati no, inini I don't need mari yemunhu yandisina kushandira and I don't need it because I've got my 2 hands and I've got my legs. SBMO ndaimutumira mari inini on World Remit, on Western Union. Ndekwa kuchinzi ndine proof yekuti musystem handizivi kuti zvinoitwa sei. But everything is there and I don't direct out Sibusiso moyo not ndasingashandisi zita remwe munhu. Even Australia Post ndaitonyora kuti Major General ndakuti Major Brigadier General Sibusiso moyo. Andina mari yaSibusiso yandakanzi ndichibhuliwa online ndichinzi hure raida mari ochi. No, ask anyone ari munhu muAustralia, they will tell you I'm happy with what I have and what I am. And what I'm grateful for. Ana kundijaidza kundipa handouts. Aitondimutsa unditi bhuka mashift mukaendo basa. Saka ndina kufila that void here kuti I lack of financial support zvavanenge vachida kuzama kutaura. My son goes to the most expensive school here in Brisbane. No badara ndega. My son didn't get anything from Sibusiso's estate. He didn't get kana permit. I got in touch with my lawyer. Ndikati ndikumbira kuti mundibatsirewo nyaya yangu. Because yes we can. But then we came out to a conclusion kuti vana matenda moyo vachona they are in charge of the system. So the chances are you will not get anything. I didn't want anything, but my mentor anganditi aiwaka. Iwewe hauide mari yacho but itira mwana. Mwana anofanira kupiwa what he deserves. Ngapiwe zvaanoda. Ngapiwe share yake. Inini handina basa nayo. Ndozvavanenge vachindinyora achitanzi inini ndoda mari yamoyo. Ndinoidi mari yake nini. Aipa mumwe mari ndiani. I don't need his money. I'm content nezvandinazvo. Ndozvidzidzisira mwana wangu. Haatamburi hana. Mwana wangu he lives a better life. We are not struggling at all. I would be lying kuti ndikakudza kuti we are struggling. No. My son vana vangu pakaita mafloods pepe.
My kids lost some of their stuff. She can replace what she say. The government, but no, we will help you because you're a single mother. We'll pay, and they paid everything. Even on our temple. These people destroyed my life. I'm not yet trying to seek sympathy, but in who they are, who they really are. And I believe Susan. Ndakanzi ndoda kuclaima estate yamoyo first. Ndikabva ndati no handina basa neestate ndiregedze ndiende. Zvikanzi aiwa. Tauraiti ndobva aenda pafoni. Zvikanzi zviri kunzi taura namudha. Before zvese sibusi wangacho anganditipira akati Susan, be careful namudha. Be careful what you say when you go to see mudha kuoffice kwake. Everything that you discuss namudha, I need to know. And I would tell him everything. Saka vana mudha varofoti kutaura teseri ndakati ndakavaudza kuti iwo neni hatitaudzani and hatiwirirani because that's the picture that he wanted out there. Zvikanzi no, it's okay. Even mukabata hopewo mukamubvunza hopewo mupanga nyama. He would come to my house. Alea askwenda. Anogara pa-Asia desk yeku-foreign affairs. Zvikanzi no, it's okay. Hapana ava usavaudze kuti chi zvakawanda-wanda. Vozouya kwandiri nhasi tangoti hanzi inini handizivi baba vemwana wangu, ndiri kunyepera, ndinoda kuganzira chichi. Ndiri mukadzi, I'm in a country full of opportunities. My children do not need dirty money. Vana vangu ndiri kudzidzisa kuti vave ma-professionals. They'll be the first ones in their clan kurarama a straight life. Vana vachayemurwa mucommunity nevanhu vasingabire vanhu. As for nyaya yasabhuku andamboramba kuita ma-DNA ma-citizens handina. Temba akandibloka. The last time ndakataura na-set free zvikanzi uri kuuya rini kuZimbabwe kuti tiite ma-DNA. Ndikati I don't have to go to Zimbabwe for DNAs. Mwana wangu kana akura zvinoita Mwari ka. Mwana akadai so anoitirwa utsinye like this. Unogona kunge une 19 kids, but of those 19 kids unogona kushayiwa kana one anokuchengeta. Ende haasiri yekutanga akatanga kurambwa nababa vake. Ese mafight anenge achiitwa naTemba achiti hey July moyo yechichi citizens, it's all scripted. Inema vanhu vanowirirana vai. Those people, they get along. It's called inema, faking. Ndikudze inini. Zvekuti hanzi zvaindinyepera zvanzi Owen Mudha. Susan anga achishandiswa na Owen Mudha. That was all lies. Temba was part of vana Mudha ivavo. Even zvese zvekusungwa kwake, it was all staged. The thing is, tinenge tine vanhuwo vanotikoshesawo, vanotidawo. When I left Zimbabwe, ndichisvika kuDubai, I got a phone call from one of vakomana veku-MID. Zvikanzi vana Mnangagwa nana Auxilia, they wanted to take you out and your son. Watogona ukaramba sibusiso. Because they wangoti unomuziva ipo papa. I think pane munhu akaiposta achiti madays anandiri kuZimbabwe pandakamuramba pazere vanhu ndikati I don't know this man. Because Sibusiso had coached me kuti if anything happens, you don't know me. Ndakanyora ndakati I don't know this man. Because I wanted a safe passage. I wanted to live. And I've lived to tell my story. Now you can kill me. I've said it all. Hapana chinhu chinorwadza sekuti munhu anenge achibva kuHarare, achibva kuParliament, achibva kubasa, kuDefence House, ouya
Kubari Minister of Rural Housing and Social Amenity, Justice and Legal Parliamentary Affairs. Achingo kunyenga. Before this space, Nanji received my death threats. But it's okay. Mwari, kuna mwari kudenga. Iye mwari akaita kuti ndikwanise kubuda muZimbabwe ndichiuya kunoku. Aiziva kuti I will live to tell my story. I don't expect you vamwe venyu kuti mundibelieve zvenyu. But ndiyo nyaya yacho. Because vamwe makafidwa nemazi kunzanza anonyepa azodai. Temba has never supported mwana wake kana kawana. I try, I work hard for my son. And I actually figured it out the other time kuti I'm actually overfeeding mwana uyu nikizama kufila that void kuti hana baba inini nisingadi kuti mwana wangu ashaiwe ashungurudzike. It's between him and God. My picture aya makaona ngari mubedroom mamusani aya akatorwa naElan wandakaenda naye tikanorara kwamusani musikanoona nchikudza kuti aiwata mapenda vamusani achiva ainira masheds mubedroom mavo. Ndiye musikana akatora mapicture aya. In fact taitoseka chiti atitorei mapicture ndichoti let me pretend as if I'm fixing your tie. I've got lots of them. I can flood them. Ndogona kuwataridza kuwaposta kana muchida muone zvonzi inini ndaiita bribe ndiri con woman ndaibribe vamusani nemapicture. How do I take mapicture inini ndiri munhu akaita sei anolikisa mapicture akadaro? Before what you all need to understand, citizens, before Sibusiso died, you all didn't know me. You knew me as munhu angachita zvemadonations ake, period. Zvimastori mawiga vakaplanta vachida kuitira Grace, just like what they did. Vana Zodwa veve ndo vakaurayisa Morgan Changirai ndichikuudzai. Zodwa akaorganiza neCIO ndobva vabhukira Morgan same flight naElizabeth ndobva azoisirwa poison. Ina ndichike kufa ngavauraya ndabasa nazvo. Zodwa mukani ndo mbinga dzenyu dzamene muchicelebrate business women wana kupata basa kutengesera vana madrugs kuZimbabwe. Madrugs. That's what happened. And this kumbonyepa paya pamaiti gogo Changirai vasodi ambuya vaya havapengi. But people move on. And ese izvo musatomboti because ndoziva pane panamboverenga vachidza nzini ndatumwa naChiwenga. I don't even have number ya General Chiwenga. I don't even talk to General Chiwenga. I don't even know him personally. Kutoti bamukuru kwandaiposta kwakwe then ndichitoposta as in because Sibusiso aiti mukoma ndo ubamukuru wacho. Munhu wandinoziva kwaChiwenga muzukuru wavo anonzi Tafadzwa. Kana makambona ndichinyora ndichiti Mary Mubai wakumbira ruregerero kuna Tafadzwa, muzukuru waChiwenga ari kuarmy mukomana. Ndiye mukomana wandoziva iye. Ana mai muchekabuwa musisi waGeneral Chiwenga vakazoshaya vekumaronde ndo vandaiziva ivavo. Ivo at a personal level kuti ninzi ndakataura navo ndinovaziva inini. Tafadzwa Mugwadi, a young boy. Pandakatanga kuzwana naMnangagwa ngochiri kuMDC.
Saka for you to come and try to defame me without that kuti ndiluke as if ndikunyepa ndikuda kukonzeresa. You all know that man is not what he says to people he is. Ndakafonera citizens. Ndakafonerwa ndichisvika kuDubai. When I got to Susan, they'd sent you my agents on the plane. Pandakabva kuZimbabwe nemwana wangu. In fact, vapedza vakandidetena pavakati he unonzi uda kuclaima estate yamoyo. Ndikati no, I don't need the estate. I don't need anything from Sibusiso. I loved that man. Half of hembe dzavakagovana ikoko ndini ndakadzitenga saka hazvindirwadzi. Ndakazviita because ndaimuda. Zvikanzi saka toda kuziva kuti you are you going to claim estate. Ndakati ndabasa nayo. Kuno kuAustralia mwana akachira kanzi haana mari government yekuno inochengeta vana vayo. Vapedza kudaro zvikanzi alright saka muri kudiwa kunonzwi kuCentral. Chinhu changa chakabikwa kudhara citizens. Apa ndikatakura nhumbu yake Temba abva aenda kupolisi akabva anoita docket rake kana makamboriona. Vakatanga kubhadhira simba chikanza kuti aende on a smear campaign kuti nyaya idzi kana dzakuzobuda zvizonzi hainyepa inema. Kana makaona mamwe maarticle akambobuda muSunday Mail chichi. Some of the things zvakabudiswa mumaSunday Mail zvazve handisirini ndakazvinyitaura. Some of the things zvakaprintwa mumaSunday Mail handisirini ndaita final print ndaitaura kuti izvi. 2018 Magna akauya kwandiri achiti Susan, Sibusiso ari kunzi ane faction yake yari kuita ishokwadi here. Ndikati handizvizivi ini and I don't talk to Sibusiso. Achida kundinzwa. Zvikanzi ari kunzi ane faction yake yaanayo kumasoja. Ndikati I don't know anything, I don't talk to him. Ndasangana naye. Vakanditora vakaenda neni kuCentral. Vakatanga kuita statement izvozvo. Ndipo pandakasangana naJohana Mamombe ndakavaona kuzara reCentral nana Cecilia na nevanga vari 3 ndakanganwa netsai. Amen. Just wangu vari 2 Johanna na Cecilia. Ndakavaona ikoko ndavaona kutondimhurisa kutaura neni. Zvikaisoseni vanhu vose varege vachikujairira. Vari kuziva sei kuti iwe ndiwangu wachitwitter. Don't let them kuti vakujairire. Zvikanzi vasikana vose tombotauri navo vakashata vasikana ivava. Kwangotanga ungowirirana navanhu ava unenge watoshata. Vana Cecilia nemasiya iwo anga akandibata aya. Nemukadzi uya musiya iwoyo Cummings. Ndikabva ndangonyarara. Ndobva ndavapa statement yavaida. Ndapedza kudaro ndikati chindigadzirirai flight yangu ndiende. Zvikanzi nemasina sister yangu in fact takahaya lawyer. Ndakanzwa simba chikanza chitanzi akandihayira lawyer. Lawyer rere ndakaribhadhira ndini $1,500 cash. Ndobva lawyer rere taita statement and I did everything in the presence of the lawyer. Because yanga ya time yekuita yekuti ndiende. Ende moyo anga asiya anga andipa carry on baby. But you need to get out of here. I gave them the statement. Ndakatanga kuvati chindigadzirirai flight. Zvikanzi hakuna Ethiopian Airlines vangoda kutamba neflight yangu. Zvikanzi hakuna Ethiopian Airlines iri kusumuka muHarare neSunday. Zvikanzi sister yangu hakuna chinhu chakadaro chinonzi Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines inosumukawo neSunday munomu.
ndobva tatsvaga flight tega. Mari yangu vakazondidzosa after ndanyora paTwitter kuti handina kudzirefundwa mari dzangu. Ndopa vakazondidzosera mari dzangu dzemaflights. Ende yange isina kumbokwanda futi mari yacho. Deyawo wangu and ndanatoiphase out kuti saka mari shoma iyoyo ndio yautedza kundidzosera mari yangu. And they started asking me a lot of questions. Moyo wanga ari chichako. Vaifunga kuti ndichabreaka ndobva ndawadza kuti anga ari baby daddy wangu. I didn't. I feel like Sibusiso prepared me for this. Akandiudza zvese vanhu vari kuembassy vese kuCanberra uko ndikukuzivai mese. Unless kana vaita reshuffle but ndikukuzivai. Kubva kuna ambassador wachona hatinyowo izvozvizvo. Neutsinye. Vanhu ava havana basa nemi ma-citizens. Register to vote mubvise mbavha idzi. Havanei nemi. They only care about themselves and they vari kuzadza mari kuna Mauritius, kuna Panama uko. Ndokune mari dziri kuiswa ikoko. In a normal society chaiyo vanhu hapana munhu anofanira kuti kune munhu boss ningi. Muno muAustralia chamo you can't tell kuti ini ndotambura pano uya anotambura. We are all the same. Unogona kutopesana nabillionaire usingazivi kuti ndibillionaire. Mnangagwa is not for the people, he is for himself. Ndichikuudzai. Vana vake vakomana ava ndinovaziva chaizvo. Hapana munhu akadzidza ipo paipai madhanda edu vese ipo paipai zvekuti anzi engineering nemhanenge akatoitirwa. Inini I'm studying for a Bachelor of Business, major in management. Ende chikoro chacho chinombohomawo dzimwe nguva. But zvichaita hazvo one day. But izvo zvekuti anzi vana vaivai matsotsi just before the coup. Emerson aida kusungiswa. Vanhu vekuCID, they can come and testify. Hameno munhu wanga avhara mari mutown. Wedeal akatorera mari yake. To this day munhu iye anombofira akapiwa mari yake. Akusiri akanomira maCID aida kumusunga. Akusiri akasvika kati musasunge mwana wangu. Ende haana kusungwa zveshuwa. They are a law unto themselves. They don't care about you. They don't care about the next person. Zvese zvekunana chilonga zvese zvese. Hamusi kuvaziva imini. Street theatre dzese dzega dzinenge dzichingoitwa dze-philanthropy. Havasi kuita zvinhu zvazvo nemwoyo une rudo. Maiseka henyu Dr. Grace muchivati Dr. Grace vanobhabhauka ochichi but vanga vatori a better first lady than zvamunazvo hamumuzive akusini. Munzaini ndinomuziva personal, on a personal level. Ndakagara naye ane utsinye mukadzi uyo. Utsinye chaiwo. And they forget vana vaJuly moyo varimo munomu. Vanogara kuNewcastle uko musikana. Vana Ziyambi vanogara pasera. Vana vavo havagari ikoko. Vanovaunza kunoku. Because vanoziva kuti kunoku this is a functional economy. Ine zvinhu zvinoita kuti vana vaite a normal life. Ikoko it's their inonzi stealing ground. Ndoko vanoba. I know most of you might say, Susan, you're bitter. No. I'm trying. Panenji to register to vote, my citizens. And this could register to vote because it's out of revenge. I have a heart for all of you.
kushaiwa zvangu dai ndanga ndiri billionaire ndaikuitirai zvinogara zvakadaro. Kana Mwari akandiblessa nhasi, I always think of others before I think of myself. Maybe that's why I'm always, I always get trampled on by people. But Mnangagwa abused me, my citizens. He abused me. That man abused me. Vakatanga kuenda character assassination. Ukangoenda offside nawe chete vanotanga kutibenza. Anopenga. Utanga kupiwa. I've never been given a mental diagnosis in kunzi ndiropenga. I've never been in a mental institution. What has gotten me this far? Kunamata, I pray. I'm a prayer warrior and donamata. I don't know what my purpose is, but ndibatsirei. Hautori munhu anenge afirwa woti ndikuda kuchengeta wobva waabuse. Munangagwa akatsuka pamataizo. Kana vanchifunga kuti ndokunyeperai. Mukuru rebhurugwa akatsuka kubva apa. Svika pamataiza. Yellow bone. Ndane maki huko kuside huko kwa left huko. I'm not making any of this up. They give you a narrative yokuti ini ndofamba ndichirara. And I've slept with the whole cabinet. I can go all day, my citizens. Nchukudza kuti uyo ndakamuona akauya akaita business akadaisura. Maminister munenge muchiti anzi ndinowada ndinoda kudya mari dzavo. Let me tell you something. Muchinzwisisa. Maminister ana mari. My MP ana mari. What comes with it are opportunities. Nemari dzematenda. Saka iwo ukaenda uchida tenda ku Ministry of Mines. Zvaita polite. Machina aenda oti minister toda claim. Polite obva vati unza $50,000. Ye bribe. Bave obva pa polite kambamura $50,000. That's how he makes his money. Polite obva conductor vaiva vanori masurveyor nechi engineer. Kuti vedwe pane claim yakadai so tarisai kuti haina munhu here shishi. Because pane pakamboitwa double booking, I think Midlands, paka polite akapa munhu panga pane munhu pamachina, something like that. Akapa machina panga pane munhu kudara. Kanetsa nyaya iyo apa angadya mari yevanhu. Saka ndo mari dzavanoita dzechiukomomwe. Hakuna munhu ane mari iri straight forward yamungatoti mari dzenyu dzavanopiwa. Saka vai vanenge vapiwa tenda vanobhadhara 50,000. Onzo right. In 5 years panoproduce 5 million. Saka iwo uchabvisa 2.5. Wopa vana polite. Polite anobvisa yake. This is an example. Anobvisa yake 1 million. Abva ipapo unopiwa chitando 500. Uenda ukono dayo. That's how these people make their money. I want you to understand how these things work. Tinongova ntoita dry zvekuti vamwe vanenge vasina. Saka ndaitotumira mumarini. Achitanga kuita masters yake sibusiso. Study for masters. I bought him a laptop, a Toshiba laptop kuti astudy. Inini. Nemari yangu yekushift. Mukwasha angachitozikamwa kumba kwedu. Because ndakatozi explain kata ndozvandada. Ndaitsvaga that refuge. Ndakaona kuti uyu munhu ndiye anokwanisa kudhila namunangagwa.
vakomana tose tudiki tinenge tichikutainyenga tete mubvunze kungoti zvake haatauri because haane mwana wake. Siku yaita akanyengwa apa vana mudha vaiteerera vachivhiringidza vakomana vechidiki vaunenge vachinyenga siku iyoyo. They are good at holding people hostage. So you end up staying for the wrong reasons. Anyway, zvakwana ma citizens pane here aluda diamond. I think pangu pakwana, but yeah. Those ndakaitwa na president venyu vamunoti your excellence. I live with these scars every day of my life. Munangagwa ifamba nanotokungana kudzai munangagwa ifamba neka jeep munoza ka jeep ke green so kakaita army green. Muna 2004 2005 imomo ndo maindidyisa chimburo chake imomo. I'm sorry I'm saying zvinhu zviri graphic like this, but I have to say it like that. Aishoti uri kundiruma baba ivo veve. I remember musi wandakaudza accident ndakashaudiwa ndakanzi ndiri hure ndoda kumuparadzanisa ndoda kuputsa marriage yake nini. Vana Emerson anga ari kuno ku Australia at the time. Mwana wavo mukomana waya. Ava vakomana ava vanga vari ku China. Saka ndaingogara nemusikana iye namai aneswiva. But what I know for a fact is I'm not alone. Vakawanda vanhu. Ngoti vanhu zvavo vanenge vasingadi kubuda pachena because vanochichidzirwa. You are dealing with a mafia government. Anyway, zvakwana.